My way. Kutanga nekukosora here weduwe. Hi guys. Cherima futhi ayo achizi Cherima. How come I can't see you properly? What's happening here? Okay, let me try and find myself. Okay, let there be light, and there was light. Let there be light, and there was light. Can you see me, guys? Makumba jaya urisei. Makumba jaya urisei zvako. Messi Maskwanise, how are you? Kumbira ichiponde. Chapelo, how are you? Hitha munyambiri ndeipi. Happy Mo urisei. Elizabeth ndeipi. Sharon Chikukwa ndeipi. Venenzia mukadzambo, how are you? Laila, I wonder kuti ndo pronounce sei sene zita rako. Last time I couldn't pronounce it as well. Simbiso Mutasa, how are you? Raviro ndeipi. Blessing Guvise ndeipi. Tatenda Chimutse ndeipi. Antiselina vari right. Maskwera sei ko wakomana. Maskwera sei wedwe. Taga wako uti part 2. Ye muswe Tuesday yadzoka. Part 2 ye muswe Tuesday yadzoka. Tagawo wako. Tekla ndeipi. Angeline Hall, how are you? Lucinda Garichi ndeipi guys. How are you guys? Mai wai moyo. Murisei sei. Anzi china either. Anzi notification yaita seiko. Where is Heather's comment? She talked about notification. I can't find it anymore, unfortunately. Ruth ndeipi. Tisha Matendeke ndeipi. Hilda Nyakabau ndeipi. Heather, urikuti notification yadi inyora futi. Tembi ndeipi. Tisha Matendeke, I think ndambokumodesa. Slee Felicitas, how are you? Ndiribo anti drawing board. Oh yeah. yeah, drawing board. Partner S urisei. Naso washika on time ka Max Sibanda. Ndeipi. Julie ndeipi. Alice Mpopera. Etulina. Patricia Vivian. Keresenzia ndeipi. Bernadette urisei. Ivan ndeipi. Rudo urisei. Amai doi vari pano. Ndavaona mai doi. How are you? Diane Messi, how are you? Ndaka ndeipi. Kimberly Maskwera seiko. Owetu moyo. Seli Miliot, how are you? Sheila Musa Ope ndeipi. Munya Edita iwe. Nairumbi Mwanika. Clara Mashonga Mende. Dre Rasta, how are you guys? Alfreda Takawira. Melinda, cheers. Antiselina Makadi yenyu. Ndiripo hangu Antiselina vari right stereki. Fortunate. Montana Samuel Murisei. Maskwera seiko guys. Thursday ino. Maskwera sei. Judith Mchingambi. Tatenda Chimuse. Junior Bukosi. Febi David. My personal munu Murisei. Febi David, my personal person. How are you? Esther Million indiri right. Lucia Gwatizo. Ndati notification yekuti SIS MELLY is live now. Kano nakidza. Oh, Kano nakidza. Unenge wakakamirira kaidha. Unenge wakakamirira ka notification. Olivia, how are you? Hilda Nyamapfeni, how are you? Nyaradzo Nyari ndeipi. Sitla ndeipi. Kaila, how are you Kaila? Vimbai. Maili Murisei Ruvimbo Shara. Rachel Robson, Patience Fori, how are you? Snobile Cool, Rumbi Mundwa, ndeipi. Good to see you, Febi. Good to see you too. Yokozuna we Zimbabwe. Kwaina Yoko, my mommy, how are you, Yoko? Love you lots, Yokozuna.
maswera seiko wedwe ndinongokudai mese zvamunoona makadai Michelle de Souza, Patricia Nyambo muri sei, Ruvimbe wekwajesu muri sei, Clio Clee ndeipi. Guys, thank you so much for mamessage amunongotumira just to ask after Auntie Selina. Thank you so much. Josephine Mamvura ndeipi, Lorraine Tariro ndeipi, Tila Murumbi neti Mutatiri ndeipi, Auntie Selina muri seiko wedwe, ndiri right Kaila, Anna Marau ndeipi, tagai wenyu handinomboona anyone achitaga anyone, Sandra Mudzori ndeipi, Tatenda Tati ndeipi, Shumbares Bells, Dorika ndeipi wedwe, ndeipi. Give me a second, guys. Okay, how are you guys? Let me just answer to this. Let me just answer this. I'm live now. Sorry guys, I'll be with you now. Bear with Auntie Selina. Okay. Memory zvenhamo, how are you? Ayo, hamusati mataga vamwe kasaka muda kuti titange nyaya sei wedwi. Daisy Mpofu, how are you? Tagai vamwe. Mukasvika pavatanhatu ndotaga kufamba nendima. Fadzi ndeipi, Jasmine ndeipi, Sibongile uri sei, Tetezi chaivo. How are you? Muri sei guys. Muri sei. Ndeipi yenyu? Okay. I think we will go on. Diane ndeipi, Lulu Jalunga, how are you? Joyce Murapa ndeipi, Happy Matuza muri sei, Inviolata, how are you? Joyce Makuyana, how are you? Ethel, how are you? Chennai ndeipi, Babs ndeipi. I think we'll get into a program vachatibatira kumberi. I hope you can hear me loud and clear. And Clara Mashonga Mende, hanzi network. Guys, can you see me? Anna Janda, how are you? Guys, can you give me a thumbs up if you can see me, because ndrikona pane wamwe wanyora kuti network panapa. Nobutle Chuma, how are you? Amanda Will, how are you? Felicitas, how are you? Precious Courage, arikushedzwa. Precious Courage is banda, urikushedzwa hanzi uya. People can see me, saka warikuti network ava. Oh, thank you. You're looking, thank you. Varikuti ati network and skuzoti zvekufamba say you are glowing, Tete. Thank you so much. Thank you guys. I see that you can see me. Okay. Today is Thursday, the 2nd of September. The name is Auntie Selina, and welcome to the second part of Kufirwa mukadzi, kana, murume. Mawane rakaitika kwauri. Kana kuti. You were supported all the way. That is the topic that we started on Tuesday. Saka tiripa part 2. Nase hatizivo kuti inotisvitsa kupi. Kuti ichange yakaita semusuwo yechipiri here, kana kuti it's going to escalate. We don't know. We are yet to see. So stay tuned in. As I said, the name is Auntie Selina. I am your host and presenter today. Okay.
The other day I came this book here, Giraffe the Curious. Giraffe the Curious. Ndo bhuku ratinaro nhasi. Giraffe the Curious. Randida kungoti muone takabata nezvaro. This book was written by Primrose Chindundundu. Mu diary akanyora book. It's her first book. She wrote it during lockdown. Buku munogona kutengera vana vazukuru. Zvinonzi catch them whilst they are still young. Buku rinowanikwa pa Amazon. Rigowanikwa ku Waterstones bookshop. Uye rinowanikwa pa WhatsApp yake futi. Kana anenge achida kuritenga pa WhatsApp, rinenge riri signed, sealed and will be delivered. Saka the advantage of buying it from her is rinenge rakasainwa na iye mbune. Rinenge rakasainwa na iye mbune. Giraffe the Curious. Tengerai vana sema birthday presents. This is a good birthday present for children. Eshona ari muhurongwa wekuti anyore Eshona ari muhurongwa wekuti retranslate into Shona. This is her first book. It's in English and she is preparing to have it translated into Shona and into Ndebele. But at the moment, it's only in English. And that is her first book. Saka kana rapo reshona kana rechindevele tinenge tichikuudzai. Asi kuti muwane book iri. Endai ku Amazon, Giraffe the Curious. Moenda ku Waterstones bookshop, munoriwana. And then ku WhatsApp kwake munogona kutenga. Anoda number yake. Ndinomupa number yake. Saka get in contact with me to get Primrose Chindundu's WhatsApp. I said the good part about getting it via WhatsApp is she will actually sign for it. Saka it will be a souvenir nekuti inenge yakasainwa na author iye wemene. Inenge yakasainwa na author iye wemene. Saka mukaenda ku WhatsApp kwake mukapurchase bhuku anorisaina otora address yenyu otumira kwamuri ikoko. Saka support Primrose Chindundundu. She is one of us, a diarian. Okay, before we get into our program, I just have a few announcements that I want to make. The first announcement is phone yaka register at the bottom. That's not my official phone number. Saka mukanyorera pa phone number iri at the bottom. Usually either you don't get a reply or you get a reply after mazuwa. Zvinova zvisinganakidze kuti uzowana reply after mazuwa, maybe nyaya yako iri agent. Kana kuti uchati Auntie Selina havana kundipindura. Saka number yakanyorwa pa bottom apa is just a call in number. Please don't use that number for anything else. Number yangu, official number yangu inoti +44 79 460 73 586. Iyo iri mu comment section. That's my official phone number. Saka mukanyorera Auntie Selina ku number iri pinned. It's either you are not going to get a reply or you get a reply kwapera mazuwa, or you will get no reply at all. You are not going to get a reply. In fact, you are not going to get a reply. But intinozo reply nekuti zvimwe zvinhu zvinenge zviri agent. Okay, let's get into our story. Before, I've got another announcement. I've just remembered another announcement. You know, we have been collecting Maria Cooper. We have been collecting Maria Cooper. The update is, I spoke to Auntie Kathy on behalf of all of us. Tichibvunza kuti pane chiri kuda kubhadharwa here
in terms of bills ekuchipatara, kuti tione kubhadhara nemari dzatakaunganidza. But at the moment Kupa ari kumborapwa TB, ndo yavari kumboconcentrata on. After TB yapera, vane tarisiro yekuti anofanirwa kuenda kuX-ray yespine yake, nekuti spine yake inenge yakabhenda, saka anofanirwa kuenda kuX-ray yespine yake, plus futi anofanirwa kuenda kuscan yekuti vanoona kuti matesticles haana zvachose here kana kuti ari mudumbu, ari mukati, ari mudumbu. Saka ndiyo scan yaanoda. Saka vati vanoita get back to me ne kuchaitwa kwacho maskani kuti tione kubhadhara direct. Saka at the moment ndo nyaya iripo yekuti vari kumboconcentrata on TB yaainayo, and then pozoitwa scan ye-spinal cord, and then kozoita scan yenhingirikini yema-testicles kana kuti mabhora akanyura mukati here, and then X-ray yespinal. Saka for now that is the situation. Tinombomira takadaro, mari tinombobata takadaro, chese chichange chidiwa kana vapedza zve-TB nemari yatiinayo, tichango tiona kuti zvaenderana mari yatiinayo nezviri kudiwa zvacho, tongoitawo zvatinokwanisa isusu. And then another thing is, munoziva musikana wamapanties uya wokuitirwa live naSis Melly tichiti tiri kuda kubatsira, ane mukoma wake anonzi Melody akauya palive. It's proving to be difficult. Takasenda mari, Melody akati atenga foni, kuti akatenga kana kuti hana I don't know, but takasenda mari yekuti atengerwe foni, and I had asked Melody kuti nditumiro namba dzemusikana uyu, dzemwana uyu, ndigo conductor nawo naye. Haana kunditumira. I called again, ndine ma voice notes, akati achatumira, haana kutumira. Nhasi ndatraya 15 times ndichida kuti zvikoro zvavhurwa, hauna kunditumira namba dzemwana uyu. Tiri kuda kuti nzwa kuti zvechikoro zvakamira sei. 15 times haana kundipindura. Saka ndicharamba ndichimutsvaga. Saka ndiyo update yatinayo. Saka yakupa nemusikana uya wemapenzi yakaitwa naSis Melly. Okay. Today I got a call from a Rwandan woman, in fact. A call from a Rwandan woman. She says, Auntie Selina, I watch Sis Melly's diaries, in her Rwandan accent. So I picked up accent kuti haiziye kwedu. Ndikati, you watch Sis Melly's diaries? Zvikanzi, yes, I watch Sis Melly's diaries. Ndikati, where are you from? Zvikanzi, I'm from Rwanda. Ndikati, Rwanda? Saka unenge uchiunderstanda here zvatiri kutaura. Zvikanzi, ndinonzwa zvimwe ndinotaura nekuti murora wedu. She is a Murora. She's married to a Zimbabwean. She is a daughter-in-law to us. Saka kwai ndinoteerera chirongwa chenyu. Ndati ndikuudzei kuti ndinobva kuRwanda. So I was so chuffed today kuti tiri kuteererwa neRwanda. Kana neCongo. Congo ndakanzwa kuti vanoisa translator. Congo vari kuteerera Sis Melly's diaries, asi vanenge vaine translator. Zvino handizive kuti inotranslata zvirizvo here, nekuti shona kana yakutranslate kwaka inobhenda inotranslata zvisirizvo. Okay, we'll start off our program, but before we start our program, nhasi ndabatwa nemurume. I got a message from a man achida kutaura story yake yekufirwa nemukadzi. Saka what I'm going to do is, ndabatwa nemurume.
Saka varume vatoriko zveshuwa vane stori dzavo. Varume vatoriko zveshuwa vane stori dzavo. I'm going to read hold on. Okay, yeah, I've got it. I thought I deleted it by mistake. Murume auya ari haidi nenyaya yake yekufirwa nemukadzi. Brother vangu vauya vari haidi nenyaya yavo yekufirwa nemurume. But after ndaverenga story, ndazovafonera back. Brother ndazovafonera back. Ndikataura navo. Wanzi Rwanda and Congo, they speak Swahili as well. So kana iri shona, you can pick up words. Oh, okay. All right, we are learning. Brother ndazovafonera ndikatanga kutaura navo. Asi ndakuchida kukuverengerai story iri kubva kune munhu wemurume akafirwa nemukadzi. Apparently yakatonyorwa musi wataita live because brother vakati just listening to your show. Ndo zvandinotaura zviye kuti mukandinyorera ukuka handidzione. Okay, I'll start reading. My mother passed away 2017, and December 2018 we found out my wife was pregnant after 6 years of marriage to me. Ndakatenda Mwari kuti manzwa kuchema kwangu nekuti matipa mwana. Amai vangu vaive my everything, but ndisingazive zvichaita worse. Just before 9 months, doctors found out kuti my wife was slowly dying, so they had to get the baby out ne C-section. It's a long story, but just summarizing it. So I lost my wife ipapo ndikasiiwa nemwana mucheche. My wife was my pillar, and I promised her I'll do whatever it takes to look after our child. She was my world. Ndarera mwana wangu now avane 3 years old. Togara tiri tu inine mwana wangu. I am managing very well because my wife passed away as we started a business which is doing well and growing. But I cry every day. I try my best to make sure mwana aone kurwadziwa kwangu. I'm doing all I can. Mwana wedu goes to an expensive private school. We travel the world, Tese. I look after her just like her mother is here. Just to say to everyone, Pama Diaries, when you pray, also pray for people like me. It's not easy. Munhu wemurumo. Saka ndazomufonera after this, brother wedu ava. And he went on to say, pakashaya mukadzi. Aita unga arikuziva kuti arikushaya because she gave all her bye-byes. And then musuwa akashaya, before asati ashaya akutorwara taudzwa na doctor, I managed to bring kwai munin'ina mukoma wemukadzi na sekuru vakamuchengeta vakauya kuno. Saka mwana akazosarawo zvarwa ivo vaakuno. Akazoshaya iye akazonovigwa, vakamutakura vakanomuviga kuZimbabwe because that was a wish, since she knew kuti her life was short. Akatenga akutoziva kuti upenyu hwake hwaushoma. But anoti iye support yandakawana kubva kusaidi remukadzi was so amazing. They stood by me
kusvikira taradzika mukadzi. And she wishes to thank, probably kana vachinzwa zvandiri kutaura vanozviziva kuti ndivanani. Anopa kutenda nesapoti yaakapiwa paakanoradzika mukadzi wake. But chinongomurwadza chete ndechekuti mukadzi wake waaidisisisa haasisi naye, akurera mwana ari ega. But kwai inini I won't falter my in-laws. Vakamira neni kusvikira mukadzi aradzwe, ndikagara 1 month ndiriko kumusha, ndikazodzoka zvangu. Even up to today they stand neni. Saka zvabva kune hanzvadzi yedu aringotaura kuti aiwa ini zvangu they stood by me. Saka he is very fortunate. He is very fortunate. Saka vamwe havagone kuuya havo vachishare malive avo, vachishare story dzavo, asi brother vangoti ingondiudziraiwo madhayari kuti ai indakashayikirwa nemukadzi but I got all the support that I needed. Okay, we'll go straight to the program. Wakafirwa nemurume here? Wakafirwa nemukadzi here? Une chauri kuda kushare here? Ndine missed calls akawanda sereke kubva musuya watakaita show. Probably what I can do is try and call back my numbers ayandinawa and see if the people that I missed their calls want to talk. Asi kana paine ari kuda kufona, the number is pinned below. You can call me and share your story. You can call me and share your story. Wakafirwa nemurume kana kuti mukadzi ma 1A akaitika, kana kuine ma 1, kana kuti kana wakasupportwa kusvikira what extent, let me randomly pick my numbers andofunga kuti akaita ma missed call and call the people. I'm hoping I'm not calling vanhu vandakataura now. It's ringing. Va decline. Caller va decline. Let me take the let me try another number. Ndikuchaya kutarisa manhingirikini kuti ndimboona kuti handina kumbomaona here. Musi wa 31 ndo watakaitaka. Nganditry. Nganditry kukola your past is just a story. Ndinenge ndakaiona. Hello? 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 Makadi zvenyu, the name is Auntie Selina. Oh, okay. Makadi yenyu muri pa live azi? Ndiri pa live, ndiri kuita follow up ema calls andakamisa. All right. Makanga mine story ndodavira pamakafoni. Ndakujumai. Ndaiva nayo. Mandijuma shishi. Muri pakabatikana. Aiwa kana nditori zvangu mumba mangu zvangu. No, inokwanisika kutaurika. Ndaida kungoshayawo kuti nyaya yekufirwa kai story ndinayo but ndomboti nditaure kune because vakawanda vari pano vakadzi. Ndisu tinoitirana utsinye. Vana navakadzi ndopana natete, ndopana namainini, ndopana namaiguru, ndopana namwene.
isusu ndinoitirana utsinye. Munhu akafirwa vanhu vanotanga kutaura ndiyauraya kumba kwavo kune zvinhu chichichi, but hakuna munhu angamboda kuti murume wake afa. Andi True. hakuna munhu angamboda kuti murume wake afa. Pane kuti tinzwirane tsitsi sevakadzi, hatinzwirane tsitsi sevakadzi. Unongochitonzi mamoni here haasi kuchema, mamoni here ari kutodya, mamoni here kuti haasi kunyatsochema. Makoments akawanda anorwadza mwoyo wako kuti ukazvinzwa unoti but why vanhu vari kundidai so. Now coming to my story. Your story. Murkuseka. Zvinokuitisa strong. Makataura paye mukati munhu unoita strong. Ende unoita strong. Unopedzisira wava strong. Kuseka hangu, but ndikataura zvandikapindana nazvo so vanhu vanoti asamaya vari kuseki icho wati. Taurai tinzwe. Story yangu, my story yakadai so anti. Inini ndakati ndichitanga kuroorwa. Because ndakaita 2 marriages. Okay. Pekutanga ndakaroorwa pandagara 7 months. Okay. Marriage. Murume mva afa. Murume akangoti musoro mva afa. Murume afa, ini ndandine mwana anga aine 4 months at that time. Okay. Murume akafa muna March. Murume akafa muna March. Mwana wangu ndobva afa muna November the same year. Wow. Paka inzwa yekuti ndandine 7 months ndapinda mumarriage ndakaroorwa zvangu ndine nhumbu. Because I remember ndakabvisirwa mari muna July. Ndabinda kumba kwangu ndagara nemurume 7 months down the line. Murume akangoti musoro manheru mangwana murume abva ashaya. Same year iyoyo mwana wangu mva ashaya futi. Mwana akangoti fever 1 week mwana mva afa. Vanhu vakataura auraya murume, seyangoti achigara nemurume ndobva afa. Right, vanhu handi vanoti move on, haungarambe uchichema, haungarambe uchidii. Bva ndaroorwa futi kechitu. Ndaroorwa kechitu, bva ndaita mwana wangu mva afa. Pampani nguva yakadii pamaka move on? After murume ashaya? 2 years. 2 years, okay. Ndakagara 2 years. Bva ndaroorwa because I was still young. Time yacho iyoyo. Bva ndaroorwa futi. Ndobva first born yangu ndobva yashaya. Second born ife wokutanga akafira ku first marriage ka. Ku second marriage mwana wandakazvara imomo abva afa futi. But that no problem, rekati gari. Vandagara sina mwana. Vandatrya futi mwana yabva ashaya futi. Apa vanhu vanenge vachitaura akauraya murume, kumba kwavo kune zvinhu, apa vanenge vachitaura vakadzi, havasi varume, vanenge vari vakadzi vanenge vachitaura. So after 8 years ndagara marriage meme, murume akabva ashaya. Wechipiri? Abva andisira kabheibhi. Baby anga chitori mudiki, baby anga ne 1 year 2 months vakashaya munhingi husband. Akangorwara nguva diki akabva atongoshaya. So nyaya yekufirwa iyi ndinonyatsoinzwisisa left right and center. Unochinjirwa nevanhu vanokuchinjira, anti vahama dzemurume dzinokuchinjira 2 minutes dzinenge dzagara kukona kwadzo, iwo wasara uri wega manje. Wagara kukona kwako wasara uri wega, wakutopimuwa uroyi wakutonzi ndounouraya vanhu. But hakuna munhu handisati angaroorwa aine intention yekuti andinoda kuuraya munhu. Uchizowanei kana munhu afa? Achikusiyira mwana futi uchisara uchizochengeta mwana wako uri 1 uri wega. Saka inini ndakapindana nezvakaoma. Ini ndine pain yekufirwa nemubereki ndoiziva, namai ndoiziva. Pain yekufirwa nababa ndoiziva. Pain yekufirwa nemwana ndinoiziva. Pain yekufirwa nemurume ndinoiziva. I've been through it all. Ndosaka ndaida kungoti musi ndasingatori mbodotaura zvakawanda, ndaida kungoti vakadzi ndime mune problem. Isusu vakadzi isusu tinoita basa rekujungana pane chironda kudhara. Munhu anouya achikujunga ipapo pane chironda kudhara kuti ndiwo wauraya, anga asingacheme, mamona se moza. Kune zvimwe zvinhu zvokuti zvikaramba zvingouya mulife mako ka unotoshamisika, kana musodzi chaiche unoishaya musodzi.
unoishaya uchingoti but why me ita zvinhu zvakadai zvichiitika kwandiri ko ndakatadzeiko ko chiko chakabatwa ko chiko chakamboitika kwandiri. But at the end of the day unozozvisimbisa wega because ukazozvisimbisa wega hakuna munhu anomboya achimbokusimbisa. Manesi vanenge vachingokuti wakaipa une munyama ikozvozvo murume wangu ane 5 years ashaya akandisira mwana ane 1 year 2 months ikozvozvo mwana wangu atokura. Saka pamurume wokutanga uyu makaita maproblems ei pamurume wokutanga after mafirwa kwakaita kutaura here muchinzi ndimauraya? Kwakatotaurwa zvokutonzi ndindauraya izvozvo anti zvakatotaurwa kunzi wayangororwa nokupinda mufamily murume abva afa. Vakatotaura zvokutonzi ndindauraya zvakatotaurika. Pane wechipiri semu ndimauraya futi? Wechipiri wesi vapapa kutotaurwa chehistory manje yekunzi akambofirwa kuya wesi zvikanzi akambororwa akafirwa munhu uyu saka ndiye ari kutouraya varume. Pane zvinhu zvokuti zvinotaurwa nevanhu so vanhu vasingazive kuti zvinokanganisa sei munhu. True. Ndakakanganisika to an extent yekuti ndanga ndisingarari anti ndandisingarari kurara kwezvo zvinonzi kurara hope kugarika kwekwe. It's true kuti kurara hope kuringo nepisi. Ndaiti ndaimuka usiku so ndotanga kuchema kuti naye Mwari ko ndakatadzeiko apa unokorwa nemunhu waunoda nemunhu waunoda waunongochitoshira dana ndaramba ndinaye. But unongoti kana mai guru ava vanenge vachitaurisawo ana mai guru ava vanenge vachitaurisawo tanga tavaudza vasarege kuroora uyu dai vasina kuzoroora uyu dai vakadai. Vanhu vanotaura handiselina mashoko evanhu please madzimai mashoko enyu atinotaurirana kana mumwe munhu akapfeka zveblack. Ina handaimboziva kuti one day ndaita neria ini kuti ndichaitawo widow. So sorry Kola. So sorry. Kufara handitombokuziva ndizive mufareni. Kufara handitombozivi. Kunzoku unongomuka uchingoacta kunge uri strong but deep down inside hating. But why me? Unoza mwana anosvika paextend yekukubvunza kuti nhai mami where is my dad? Unorwadziwa kumuza mwana achikubvunza kuti ini dad vangu vari kupi? Like Father's Day this year kuri kucrash kwavo kwakaitwa imwe project so yavakaita yekuti vaisa mafaces anaded vavo panenge pakanyorwa nzi dead paipe saka vaisiya maspaces saka paidiwa foto yekuti vaise foto. Mwana wangu akabva kutyora akandibvunza kuti but waini ndanga ndisina foto. Ndakarowadziwa zvikabva kupedzesera zvikati nai Mwari ini ndichazofarawo rini? Mufaro wangu inini uchaitawo rini? Zvaita sei rini? Ndakatadzei chandakatadza inini. Ndinorwadziwa ndinoacta kunge ndiri strong but ndinorwadziwa and chinondirwadza nchekuti mumwe mukadzi ndiye anenge achikurwadzisa. Mumwe mukadzi anenge inini ndiye anenge achikudai zvaichuzwa antika kuti ukaendapo uchafirwa unotiza unoti ukaroorwa uku uchafirwa unotiza unenge usingadi veure kunzi windo rinorwadza anti rinorwadza. I know rinorwadza especially if you're still young. Zvinorwadza. I'm so sorry. Okay, auntie. Mwana wedu ane makore mangani izvozvi? Akuenda grade 1 next year, ane 6 years izvezvi zvakuenda grade 1 next year. Nakuenda grade 1 next year. Okay, thank you so much for sharing your story. Okay, thank you. Mangwana mnaenda basa? Ndoenda basa every day. Okay, mopedza nguva mangwana? Singashandi chete. Sorry.
Saturday. On the 6th. Saturday ndio msingashande. I was Saturday and Sunday. Ndinokufonera ichongoita chii apo. Ndinokubatai. But thank you for coming to the platform to share your story. I know what you are talking about. It's not easy. It's especially kana uchingo labelwa zvaunenge uchilabelwa, and as you said vakadzi tinorwadzisana. Okay, I'll get in touch with you. Oh, thank you. Take care. Wow. I think takambozvitaura kuti vakadzi isusu inotidzosera kutopic iya yataiti, let me return this call. Inotidzosera kutopic iya yataiti ningirikini vamwe nana tete kunetsa kwavo. A very good evening, caller. Tinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Maswera sei? Taswera zvapo pakadiyo. Tiripo hedu. Kuri sei kwamuri ikoko? Kuri nani zvako, kuri nani. Makafirwawo here? Inini ndakazofirwa hangu tasiyana, but ndandichida kukufonera not concerning izvi. Okay. But I think it's the wrong platform. Ndozokufonera imusisiri pa live. Oh. All right, no problem. Handizi kuti ndofona nenamba dzipi. Namba mune ballpoint here yekunyora? Yes, ndinayo. Munofona +44. Yes. 79. Yes. 460. Yes. 73. Yes. 586. Oh, okay. All right. All right then. Okay. Thank you so much. Bye. Okay. Bye-bye. Okay. Vada kutiti nigirikiri. Let me take this call. Vada kutaura kuseri. Tinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Maswera sei? Taswera maswera sei? Kufirwa nemurume. Makafirwa nemurume here? Hongu. Pakagoita mahwani kana kuti makasupportwa nevekumurume kwenyu? Inangu mahwani varipo, murume acharwara ndopandakanga ndichinyanya kutambudzika zvikuru, kunyanya darika paakazoshaya. Okay, chipirei tinzwe mahwani acho akaitika achirwara. Mahwani varipo handiti kuti waitozvionera, waizvimirira. Enda pandaindiri mudiki ndakafirwa ndine 21. Okay. Takanga tangoroora nawo ndine 20. Patagara nguva diki iyoyo ndokuzobata pamwiri. Ndabata pamwiri, murume akazongotanga kurwara, ndofunga pamwiri panga pakuma 5-6 months. Okay. Saka nekufamba kwenguva kudero murume aivagara aine chirwere chemoyo. Achirwara, saka zvangotangoita sefun, like aingoita kungoti musoro chichi, ndozongotanga kutoita serious. Saka tiri kwataigara kwai kuri kudhuze nababa vake. Okay. Uchi baba vake vanga vasagari namai vake, mai vake vanga vakatofawo kudhara, vanga vavepo, vanga vavi step mother. Okay. Vangu vabereki vairiwo kumusha kure. Saka uku kwataigara tingojoka kamba kedu tatisinawo zvinhu zvatatamboti taanazvo. Saka ataingogarawo mu1 room, munhu ari kurwara, apa wakazvitakura, noenda kuchipatara, unaye arwara. Akarwara murume wangu zvokuti akasvika pakugezeswa, ndiro yemugezesa ndatove kuma 8 months. Apana handichagoni kutama, ndakuita zvekuti ndinotomugezesera mudhishi. Angogona kupinda mudhishi, akambotanga achigona kupinda mudhishi, asi dzimara naye asagoni kugara. Munongoziva murwere wemwoyo haaite
zvekumuvha stereki because kumuvha kwake ndokunenge kuchitokonzeresa futi kuti anyanyise kutadza kufema. Zvobva zvatoita kuti zviite wese. Apa inini ndakazvitakura ndakurirwa. Aibetsera wacho aitoshayikwa but baba vake veigara padhuze 500 as away kubva patiri. Asi vaiziva kuti ndo marwarire ari kuita here? Vaitoziva chirwere chake kakubva ari mudiki. Zvakangotanga akakura kusekondari. Okay. Vaitoziva kuti ndikurwara kwaari kuita because ndakanga ndatovaudza plus yakavaudza kuti handisi kunzwa zvakanaka. Saka ndenge vachingoonanawo kumashops achagona kufamba. Akutadza paini ndindaifona munhu ari kurwara dzimwe nguva vaiuya vosvika vongogara kana zvimaminitsi zvishoma vobva vadzokera kumba kwavo isu bva tasara tiri tu. Saka ngotonesuwo taingoshandawo zvimabasa mongoziva zvekungotiwo uyai undiitire so apa kana mushopu chichi. Saka mabasa anenge asiri stable zvakanyatsonaka zvekuti munohorwawo mari iri nani. Saka nguva yakatanga kurwara iye akabva regawo kuenda kubasa. Ndikangosara ndichienda. Saka ndasara ndichienda ndakazoudzawo vanamai vangu sisi vangu vakauya akatanga kundibetserawo. Amanje sisi vangu varimo munhu uya wototi aitoriwo munhu aitange amanikidzwawo futi kuuya. Saka zvakabva zvatanga futi kunetsa uku ini ndiri kubasa uku munhu anobva akomplaina kuti izvoni handina kudya handina kudai. Saka nekubasa kwacho futi unotadza kuconcentrate. Ndikabva ndangozosiya futi basa riya tabva tagara tese pamba. Ndakuona murwere. Lero ndakasvinura ndisina nguva yekuzorora. Uku ninge uchifunga kuti renti inozodiwa, chikafu chinodiwa, hapachisina achaenda kubasa. Saka ndazongofonera anamai angu ndikati bheta chimudzisisi vadzoke nekuti kumwe hakuna zvavari kundibetserawo. Kola mati mamuri 21 ka ipapa? Ndandiri 20 papa nasanda kwanza 21. Mamuri 20? Ndandiri 20. Okay. Ndikagara naye mwedzi yaitofamba. Ndobva aramba achingowedzera kurwara. Apa baba vaingouya vongosvika vongogarawo maminitsi. Pamwe vaigona kuti vakavafonera munhu ari kurwara siriyasi kunobva vauya voti atanga rini. Zvaindinetsa ini kuti unosvika futi undibvunza kuti atanga rini munhu wavari kuziva kuti ari kurwara nekudhara. Ndakasvika pakudetserwa neshamwari dzedu dzataiwirirana nadzo nevanhu vekubasa. Ndo vaitotibetsera kuwana mota yekumusenga kuenda kuchipatara. Dzimwe chenguva dzikatozobhodibvunza mumotikari kuti baba nemai varipi, vaitofunga kuti tiri hanzvadzi nehanzvadzi. Ndikati variko kumba. Zvikanzi ko havasi kuziva here kuti bhodhi vari kurwara. Ndikati murume wangu. Zvikanzi pakaoma. Apa vaiva totsonga kuti munhu ari kurwara kuna zvimbicha. Takagara kuti munhu achirwara kusvika azombotange akuita nani. Chitoti munhu anani. Ndobva tagara vhiki ndobva atanga zvekuita siriyasi. One day akarwara zvekurasa njiri manheru. Wow. Ndikaedza kufona ndichifonera vana baba. Hapana akadayira. Ndikafona hapana akadayira. Kechitatu ndobva foni yadzimwa. Yadzimwa? Handichina zvandichakwanisa kuita bheta ndingosiyana nazvo. Ndopandakabva ndafonera vamwe bamina wake. Taingovezera rimwe nabamina wacho. Ndikavaudza kuti unokinini handichazvikwanisa handichazivi kuti ndoita sei. Ndakutosvika unenge ndivhure dhoo abo ari mausiku kuma12. Ndakutosvika kana kuti ndivhure dhoo nekuti murume ari kurwara kunoku akutange ari kupenga. Saka handisi kuziva kuti ndodii. Ndobva vangouyawo neshamwari dzavo vaitoriwo kuchechi kwavaiva vari. Vakauya vakaedza kuti vavhure dhoo. Pavakangovhura dhoo hameno zvaakavaita because ini ndaenda tobudawo panze nguva yacho. Wanga wakutya? Vamina vasara vega.
Vasararega sangoya vakauya vaifungidza zvinhu zviri easy. Vakazoona kuti hapana kutombomira mushe, vakafonera mubamini vakabva vaenda kunomutsa vana baba manje zvekuti wafambira. Vakabva vaudza paendo pavakazouya, andifunga kwati kuma1 usiku. Vakauya vakabva vangozongopfungaidzira zvavakapfungaidzira ndobva atoita right. Andobva tagara ini mama yangu vati iwe beta kuti chi uye kuno because apa anga kuzoita kunge akuita nani zvikanzi beta uye kuno since hakuna anozokutarisa kana wapona inge iri mimba kayekutanga. Kubva ndaenda kumba kwedu saka ini pandikaenda kumba kwedu ndobva vabva vazosarawo vachitorawo mwana wavo. Okay. Kubva enda kumba kwavo saka unfortunately ambuya vake vakamurera ndobva vashaika 1 week after ndaenda. Ndobva vanhu vese vaenda kunhamo. Saka endawo kunhamo kuya tikangozogara 2 weeks after ini ndobva ndabatsirwa mwana. Saka inuya murume wangu paakabva aendeswa kwavo. Saka vanhu pavakaenda kunhamo dzagugu vaya vekunze ava maneighbors ndipo vakasara vachiona kuti aiwa munhu uyu ari kurwara beta aendeswa kuchipatara because baba chavaingoita kungotarisa munhu vasina action. Saka ndobva kuchipatara achirifewa kusvika anosvika kuHarare hospital kuya. Saka indakabva ndanopona after 3 weeks ndaparadzana naye. Ndichingopona mwana wangu iri Friday, ndakangogara Saturday, Sunday, Monday, Tuesday murume achibva ashaika. So sorry. Andina muziva ndakanga ndatochema kudhara, ndaita kungati inge drama. Saka zvaizondinetsa kuti kwasaka ndikarega kuchema, ndoita zvokudii kuti ndinyatsoratidza kuti ndirikurwadza because weya ndakagara naye, ndofunga ndakagara naye kubva muri muna January kusvika muna April achirwara. Ndaichema everyday, ndaitadza kurara. Shame. Kuti munhu ndinaye waitadza kurara. Saka ndoona kuti ndorara sei munhu ari pasaidi pangu asina kurara. Ingo yekuti ndaichema everyday. Saka nguva yakazosvika ndakashayiwa kana kuti idhirama here riri kuitika kana chii because zvazvo zvinhu zvakaoma. Anti murume wangu aiva ari munhu wekuti takanga tiri close. Nguva diki diki yatakadanana, nguva diki diki yatakagara tese yaiva iri nguva yekuti sekunge takagara hamina inge tatoshembedzana but takatangogara nguva diki diki. Aiva ari munhu aiva nerudo zvekuti ndakasara ndichiita sekunge ndakagara naye kwenguva refu but nguva yatatangogara yaiva iri duku duku. Zvinhu zvakandirwadza zvokuti ndakasvika pakuti nangu kana zviro zvekunamata ndichanamati. Asi manje dambudziko randinaro nderekuti kana ndingati lucky family kwandaenda karoorwa vaiva vari vanhu vechechi zvakangofanana kwedu. Saka kana kuti ndirege kunamata kwacho kwainetsa. Asi nguva yandaisvika nyange pakuti ndinonamata ndaikanganwa kuti ndiri kunamata. Ndotombokangama tonga kuti muzita rababa ndotozokangama ndanga ndichinamata. Zvatobuda nenyaya yestress. Zvinhu zvakandibata, zvinhu zvakaonda kusvika ndasara vanhu vakatanga kuti murume wake akafa nechirwere icho chemazuva ano. Vanhu ndo vakutaura kuti akafa nechirwere. Nenyaya yekuti nekukuona iwo waonda sezvawanga waita. ndakanga ndaonda pamusaka pestress nekufirwa. Zvakanga zvichinetsa pakuti handisali stepmother vakanga varipo vakanga vasingandidi. Saka ndo vakakonzeresa zvese zvekuti ndizopinda mumatambudziko ekuti ndipesane nekuchengetana nemunhu weye ndiri 1 kana kwaive kuri kuFriday akafa tiri 2. Apa ina handina zvandaiziva. Zvaive zvakaoma. Saka parufu apa pane kutaurika kwakaita here kana kuti zvinhu zvakangofamba mune zvakanaka?
Parufu pakanga pakaoma. Amai vaiti vanhu vakaisa mapoto pamoto chaiwo vaibura vachidzosera mumba vachiti mapoto angu haangashandi. Your stepmother? Aiva ari madhirama, paive pasina kutombomira mushe, asi kungoti ndinotenda nekuti dzimwe hama dzakanga dziri dzinosapota, saka Okay. nyange havo vaiita izvozvo asi hazvaishaya simba kunyanya because uku kwakanga zinge kwara vanhu. Alright. Okay. Saka hakuna kunyanyozoita hako drama. And you got the support from website kwemurume wako. Drama rakazonyanya, drama rengove mumba manozvarwa, ndozvandingangotaura kuti vabereki vake ndiko kwaibva drama rakanyanya, nekuti ndakazoti ndagara ndafirwa ugero handisali kuti zvinhu zvangu zvizouya, tunziwo twedu, hembe dzandaive ndasiya zvakanetsa kuti zviuye. Baba vakupindura zvavanotaura, hanzi ngaamirire apedze kumwisa mwana agozoti ashande agozotora zvinhu zvake. Apa ndaenda kumusha kwedu. Kokushanda kwako kuneine kutora zvinhu zvako? Hanzi handikwanise kuti ndimusengere zvinhu zvake auye ndiuye nazvo, saka bheta iye azoshanda agozotora kana Alright. Saka makazonotora here zvinhu? Vakatozoita zvokuendesana kumatare nevabereki vangu kuti zvinhu izvozvo zvigozouya. Saka mwana akura sei? Mwana akura sei iko zvino? Mwana wangu ave 7 years iko zvino. 7 years? Yes. Saka uchiri single here ipapa? Ndiri single. Muri kumbotarisa mwana? Zvonetsa, handisali kana uchinge wafirwa, nyange ukada tuite move on, mibvunzo yacho inotanga kuuya, munhu anenge achingotyira kuti naye anozofa. Kungofirwa chinhu chakaoma. Senge zvachichitaura kolawo kutanga uyu. Hello, ndiripo ndikati mibvunzo inowanda ukada kuita move on. Kuti wakazenga akafirwa, vanhu vakutyawo kuti vanozofawo, zvinonetsa. Ndozvinozongoitika, saka unoona kuti sometimes zvakaoma kuita move on after wafirwa, nekuti vanhu vanongofungidzira kuti kufa kwemunhu pane zvaanenge aitwa. Ndizvozvo kuculture kwedu ndozviriko iko izvozvo, zvongofungira kuti pane zvaakaitwa chete munhu akafa. Chokwadi. Thank you so much for sharing your story. Continue looking after mwana wedu uyo weduwe, vakuru vedu vamangwana. Chokwadi handisali, ndinotenda hangu. Ini ndanga ndichida kungosheyawo story yangu, ndichida kutoti nditaura hangu kuti ini ndakazochema vamwe. Kune zviye zvinotaurwa zvichinzi hanzi kana vasikana vachida kuroorwa zviya kuti hanzi nahangoda pasina vamweni. Ini vangu ndakazovachema vandakaona vakafa murume ari mudiki. Nditoda vari vapenyu vake vakabetsera. Zveshuwa dai vari vapenyu amweni vangadai vakabetsera. Zveshuwa. Thank you so much for sharing. Naita basi. Tatenda chisu. Movata zvakanaka. Wow, vana vari kufirwa vari vana vadiki zvedi. Let me return this call. Vana 2021 wopindana neurwere nekuzochengeta munhu. Zvino ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Maswera sei? Maswera sei andiselina? Aiwa, taswera hedu. Ndatiregai ndidzose call yandamisa iyo. Tiri pachirongwa kufirwa nevarume kana kufirwa nevakadzi. Mahwani here akaitika kana kuti makasapoteka? Inini zvakasangana mahwani nekusapoteka. Ndakaroorwa then ndaita mwana. Mamuine chi?
ndine 22 years 22 years. Okay. Then mamuri ndobva ndaita mwana wangu. Saka murume aishandira kupi kuBotswana. Achishandira kuBotswana ipapapo ndatova nemwana. Papaita pekuti mai vacho ini ndokumbirawo makolas kana paine mumwe kola ari kutaura mukafona inodzikisa volume, saka kana abva kola mofonawo zvenyu. Ndokumbirawo please. Kola, you can go on. Okay, saka ndiri mumarriage momomo vamweni vangu vaiwanzotaura statement kumwana wavo rekuti wakaroora munhu wekuChipinge. Hauzivi here kuti kuChipinge kunoitwa sei? Kunoroyiwa. Ndo raiva statement ravo. Okay. Ndakagara zvimwe zveantiselina zvokuti ndaingoshingawo amai vangu vachinditi shinga mwana wangu ndo zvinoita dzimba imba. Aenda kuBotswana ipapapo pane paakamboita 6 months asingatumiri asingadii. Ndishono ndakatopedzisira ndazototora mwana ndikamuendesa kuvabereki vangu kuti anotowana chikafu ikokoko. Iye ari Botswana murume? Ari kuBotswana ikokoko. Ndobva ndaita futi nhumbi yechi2. Ndeta nhumbi yechi2 ndobva mwana ndakamupona muri muna December. Iye akazouya think muri muna March ndopa akazouya. Auya kudaro musi wakasvika achibva kuBotswana mwana akangotanga kupisa miri. Mwana aiva ne 3 months. Abva angotanga kupisa miri mwana apisa miri kochiko. But aenda nemwana kuhospital ndobva asvika zvikanzi vana venyu ndo vandiri kuona here. Saka mudiki uyu ndakazomuita ndo musecond marriage yangu. Okay, all right. Saka mukuru uyu ndiyo first marriage. Ndiyo first marriage. Okay. Ndobva zvanzi mwana aita lung infection. Ndobva ndatoshamisika kuti saka vari kuti mwana aita lung infection but ndiri kudzoserwa kumba why? Tichisvika kumba antiselina wanga uri musi weWednesday tatorara kuma 3 AM. Baba wacho ari kundimudza ari kuti iwe muka ndiri kurota mwana ari kunditi mama nadhedhi makarara ipapa pamusi kuzoti ndashaya here. Saka pana akangopepuka kudai kubata mwana kudai andiselina mwana achatova chando. Maiva muna May musi wa6 May. Takufonera vamweni mwana kunoku ashaya. Vaitaura zvavanoda handiuyi ikoko chichiwoyo svikira vana tete vangu vazovafonera vachidini vachivakundira ndobva vauya vataviga mwana takambogara a week. Saka makatoita vakukumbira kuti vauye kuzochema muzukuru? Vauya vataviga muzukuru vakatoti musi takaviga muzukuru sanhasi mangwana vakati ndakudzokera. Habhi akati konai mungabva madzokera kumusha. Iye mukadzi wangu achangobva kufirwa nemwana madi umbogara mamunyaradza zvaka ndakutoenda tikatovanyengera futi kuti vadini vagara. After a week ndopa vakadzokera kumusha. Habhi ndopa akangotanga ngoti musoro wangu because iye musoro wake waiva nemachubhu kubva ari mudiki. Saka paingoti musoro ndakangoti maybe imhepo yakamupinda parufu rwemwana chichichiwoye. Atonditi manheru acho musi weTuesday akanditi mangwana ndiendese kuchipatara. Vanamuti alright. Akatonditi ndirongedzere hembe yakadai ndo yandoda kuenda ndakapfeka kuchipatara. Ndatorongedza ipo paya akanditi ndikunzwa ndikuda koko. Alright manya ndinodini ndinotenga. Ndonotenga koko iye ndobva ndadzoka ndobva tarara. Vanazomutswa nemwana futi kuma 3 futi mwana ndiye akazomutsa uyo mwana wangu aiva ne3 years akati mama mukaone zvikuita dedhi. Saka pandakamuka iye apingi akamuka akatora mwana akamugadzika padumbu pakapa hameno zvaaitaura nemwana. Saka ini pandakazomutswa nemwana
anga akukweva mweya wokupedzisira wokubuda. Vandatomuka paipa vandati chiko munhu akutotanga kubudisa mafuro. Vandatoshedza vanhu vetaigara navo ndikati uyai mundionerewo zviri pano. Pavakauya bva pashedzwa ambulance payakasvika ndopakabva vangoti aiwa tine urombo munhu atiziye papa aiva ne26 years. Vandafonera bamunini vari kuwara ndikati bamunini mukoma venyu vatisiya. Sana nchikumburo musvitse shoko kupi kumusha. Vatofambisa shoko tichi kunoku munhu akusisina. Mangwana acho kwakabva kwakatumwa tete vakauya navamwe bamunini kuti vazofambira nyaya dzacho. Ndofana takagara about 3 days tikurongedzerwa tichidini tiende kumusha. Apa ndiri kufonerwa navamwene vadiki vandaiwirirana vachinditi murora zviri kunoko. Vamwene vakauri kutaura kuti zvonini ndakazvitaura kuti mwana wangu asarora vanhu vekuchipingi. Izvezvi vatondiurara mwana wangu. Akatouya panapa toda kumita kanyama. Angoya panapa toda kumita kanyama. Patatotanga kufambira mapepa ekuti tiende kumusha. Dhei rekuti bhodhi iende kumusha. Baba vangu vaiva kubasa vakatoudza vamwe bamunini vacho vakati hananchikumbura kuti muye kubasa muzondikumbirira because baba vangu vaiva mupurisa. Muye muzondikumbirira kuti ndionese perekedzawo mwana wangu kunoviga munhu wake. Havana kuenda kubasa kwababa vangu kunokumbira. Atova mani kuma5 vakutoti takutosimuka. Vanhu vakati nai mungada kusimuka nemunhu baba vacho vasipo chirudzii. Vakati zvonini vari kunonoka saka takutoenda. Vamwe amai guru vanga vauya vakutoramwa vakutoti ndakutoenda kutreni chichichi ndakutokwira chitima ndakutoenda tingamiriri uya da kuenda nevabereki vake kudi woye. Robe ndakabva ndangoti inini kana zviri kudaro inini hangu ndodini hangu handisi kuenda. Muridzi wemota aitakura chitunha akati inini kana mukadzi womunhu asiri kuenda neno mota yangu aite sei aisimuki. Ndopakabva pazouyawo baba vangu ndopataenda. Patasvika makuseni anti Selina hatina kana zviya zvokuti kutambirwa hatina kana kumbotambirwa. Patangopindawo mukicheni imomo makapinzwa chitunha. Ndakaitosongati handizikani kuita kunge amheno. Svikira vana tete vangu venandaenda navo vakati ngatingobuda ngatibudei munomu. Patatonogarawo patatogara panze. Apa ndagozozive anti Selina kuti murume wangu anga akatsvagirwa mukadzi. Aitovamo mukadzi yeye parufu ipapapo. Vandazoshedzwa nana Tezvara. Vamwe vakanditi murora pane nyaya iri pano. Ameno kana wakambonzwa. Hello. Yangokatika yega. I hope haizi airtime yavo yapera. Iri kuita ringing saka ndofunga zviri okay. Kana kuti network. Hello? Hello? Reconnecting. Ndofunga network. Iri kuti reconnecting. Reconnecting. Yakata. Let's try one more time. Kana ikadaro, then we move on to another caller. Vakomana. Yeah, zvakangooma wedwe. And age dzacho dzinopindana nezvinhu zvakadaro. Okay, network. Let's move on to another caller. Irungoti connecting. Let me call back this caller
vambotifonera vatamisa call yavo. Vakomana vana vadiki vari kupindana nezvakaoma. Vakomana imi. Hello. Hello, makadi zvenyu? Ndiri kuritena call yenyu paSIS MELLY's diaries. Tiripo makadi yenyu. Hello. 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 Ndakarorwa ndine 21 years. Makarorwa muine 20? Ndakunzwa manje yambe ngeri kukatakata. Okay. Ndane 22 ndikaita mwana wangu. Sorry caller, hold on. Sorry caller, hold on. Tane mumwe caller, last caller irungoti reconnecting. So another caller has joined in. You can go on caller. 22 ndikaita mwana wekutanga. Mwana wekutanga aine mwana ndobva chai. Kusha kwakaita takabva kuHarare nchenda kumusha. Tasvika kumusha tikaenda naye kuchipatara ndakandirwa muchipatara. Vamwe vakambobva kusvika kutara ikoko. Ine chete ndongesaiendako. Ndaigarako kuti murume wangu aipota achiuya achiona chemwana. Mwana akashaika ari mumaoko mangu ndakamubata. Tagara ndofanira matwins. Wekutanga ndoafa. Next month Caller. Hello. Hold on. Muri kuvanzwa here? Muri kunzwa zvavari kutaura here? Kwandiri kunoku iri kubreka. Muri kuvanzwa? Hanzi network iri kubreka. Regai ndikate ndikufonerei beki futi tinzwe. All right. Okay. Hello. Tangidzai futi. Ndakarorwa ndine 21 years. Ndane 22 mwana wangu wekutanga ndobva shaya. Akashaya ine 9 months. Okay. Pandakaenda kumusha ndine mwana ndichiti ndiende kuna amwene tiende kuchipatara. Vamweni vanobvira vatera kuchipatara. Okay. Mwana kusvika mwana ndakagara naye 2 months muchipatara. Akafa ari mumaoko mangu. Havana kumbobvira vatera. Ndobva paakashaya ndikaenda kumusha tikainoviga tikapedza. Pandagara. Caller. Munokwanisa kumuvha around here. Iri kubreka. Hello. Hello, makundinzwa? Taurai ndinokuudzai kana tisiri kunzwa. Ndane 23 years. No, haisi kuita call. Haisi kuita iri kubreka. Alright, sorry. Yeah, phone yavo I think network pavari iri kubreka. Iri kubreka. Do you want us to try one more time? Kana paine ane nyaya yake ari kuda kushare nevamwe. You can call on the number that is pinned below. Let me try her one more time. Let me also try this lady. Vasina kupedzisa nyaya yavo. Tinzwe.
ya network yekwavari kufona vari vanhu vese ivavava ku1 saka inenge inoti netsei calling haisi kupinda inetwork. Network kana paine ada kufona kuti asheye nyaya yake, network yenyika 1 iyoyi ine vazhinji vari kufona, hanzi kana zvaramba vaise recording zvino by the time yavanopedza recording ndirini wedwe, by the time yavanopedza recording ndirini. Earphone warini kwe nhasi, aiwa earphone kuma 6 tatanga nenguva iko show isi tatanga na 6 guys, gandidzosere call itione. Connecting dziringoti connecting inyika 1 iyoyo dziringoti connecting, saka kunyika ikoku kunenge kune problem nasoko, kunyika kunenge kune problem uko. Regai nditore iyi but ndeyekusemunyika iyoyo, ndeyekusemunyika. Hello kola, ndiri kuritena call yenyu, ndiri pachirongwa SIS MELLY's diaries. Okay, makadi yenyu sistanti. Tiripo makadi yenyu weduwe. Tiripo, ndati ndimbosheyawo nyaya ndakasangana nayo mukufirwa umu, taurai zvenyu. Ini ndakaroorwa ndine 20 years. Makaroorwa muine 20? Ndine 20. 21 ndine 20, saka murume akati hazviite kuti ndaitove nenhumbu, akati hazviite kuti tiende kumusha wakadai unozoenda wasununguka, akandisungira ndikambodzokera kwedu. Ndazodzokera ndabva ndasununguka mwana wangu ndane 21 years. Ndopatakazoenda kumusha mwana kuma 4 months kumusha kwavo tichitotanga kunoona kumusha. Okay. Kusvikawo iko murume ndokusvorwara. Arwara kudaro aingoti pane chinhu chiri pauro. Arwara kudaro 1 month vachingoita zveminamato chichi, indopa ndakazoshingisa kuti shamwari hande tiite zvechipatara. Pakaita makakatanwa ndobva ndaita kanenge kakuramwirwa. Ndobva ndangosimbisana nemumwe wangu tikayadzokera kwataigara kutauni kwataigara. Ndobva taenda kuchipatara tavakuita zvechipatara. Ndikakumbira bamunini kuti vandibatsire, ndo vakauya vachindibatsira. Asi urwere hwacho zvaiti zvikabva apa mangwana chest, mangwana chakati zvichinja chinja zvokuti pese pataidzokera kwadhokota tainochinjirwa mapiritsi. Okay. Saka after 2 months murume ndobva atosha, akangotanga zvezvo zvokuti takarara pabamunini vakangokumbira kuti mai guru ndakumbodzokera kumba pane zvandoda kunogadzirisa. Ndobva angotanga kuti ndakuzarirwa takarara manheru. Okay. Ndobva ndatodedza landlord, ndobva tatsvaga mota kusvika kuchipatara mangwana munhu paatoshaya. Saka zvadaro ndobva hama dzadedzwa. Baba vakabva vakwirawo, baba vemurume atezvara. Ndobva vauya. Ndobva tagadzirwa zvese nevanhu vekubasa. Ndobva vauya nemari, ndapuhwa mari yeye. Baba vakati aiwa ndini baba. Ndobva vatora mari yese yakanga yabviswa nekambani. Ndobva kuti titenge magumbeze nezvese zvaidiwa zvikanzi unza zviripo izvozvo. Ndobva ndatora ndaitowa negumbeze 1. Ndobva ndavapa gumbeze riya, ndikasara ndisina gumbeze. Apa mwana anga ane 5 months. Anga ane 5 months mwana. Ndobva ndavapa gumbeze riya,
mari yese chero dzechitema dzechii zvese vakatora. Okay. Ndobva taenda kumusha zvikanzi sutu tipei zviripo izvozvo. Ndikatora sutu yangu yaive mumba ndikavapa vakanopfekedzesa zvese ndo zvakashanda. Taenda kumusha murume ndobva aradzikwa, but ndakazoshamisika sutu yandakanga ndaburitsa kuti murume wangu waenda akapfeka sutu yakasara yona yawachwa yayanikwa iko kumusha ikoko. Andizoti mari Iko kumusha ikoko kwemurume gumbeze kana kuti vakazozvifambisa sei. Ndikaona rawachwa ndobva radzoka zvikanzi gumbeze rakwei, nokuti pataimu yacho ndakanzi tipei gumbeze ndakangochemawo zvezvokuti vanhu vari kubva vanditorera gumbeze ndichisara ndisina kana chandiinacho. Zvikanzi gumbeze renyu ramaichemera iro ndobva ndaridzoserwa. asi gumbeze harina kunge raputiriswa munhu rakatoshanda. Saka ndiri ikoko ndakatongonzi gumbeze renyu iri semunhu wofuti akanga asina gumbeze ndakatoritora ndikashandisa. Ndobva pazogarwa dare rekunzanzi vanhu vasati vapararana zviya hanti vanhu vanogona kugara pasi vachironga kuti zvofambiswa sei. Ndobva ndakabva ndanzi pana bamukuru vasina mwana, saka ndova makuenda navo ivavo munogara navo munovazvarira. Ndobva tati hama dzangu dzaivepo pataimu yacho iyoyo vakati hazviite kuti bamukuru mwana uyo anogara nabamukuru nokuti kwedu isusu bamukuru ndaatezvara. Uya atezvara vakapenga vakati aiwa isusu tauchaida basa nazvo zvese izvozvo, kana ini ndogona kutomutora mwana iyeyu ndikagara naye. Ndobva zvanetsa kudaro ndopakazonzi aiwa kune munin'ina wacho ari kuBotswana ndiye anogona kuuya akagara nemukadzi uyu. Mukadzi uyu haasi kufanirwa kuenda nokuti akaroorwa, saka mari yedu haingangoenda. Saka ndobva ndazosara paye vachiedza kundibvunza vachidii vakatoona kuti handisi interested nezvese zvavaitaura. Ndopavakazotanga kuita minamato yavo vakunditi murume wako ari kunzi achamuka, saka tine zvatiri kuda kutogadzirisa. Ndikaitiswa zvandaitiswa, zvimwe zvachona zvisingatoiti kutaura. Ndaingoitawo nekuda kwokutya kwokuti ndinogona kuzomukirwa nemurume wacho achiti hanzi achakuteera achakushungurudza. Asi nhaikola zvimwe zvamuri kuti zvisingataurike tikasazvitaura vamwe vakapindana nazvo vanongoitawo vasingazivi, asi chinhu chikataurika chinenge chafumuka zvekuti mumwe munhu akapindana nacho anoziva zvekuita nekuti akambochinzwa chichitaurwa. Alright. Vakauya nemuprofita vakanditi tiri kuda kuchenesa musha kudidi, mbva vaisa makendo akakomberedza musha wese. Manheru kumanheru. Ndobva vaisa dhishi ravakaisa rine zvaipfungaidzwa. Ndobva vanditi ndijambe dhishi iroro ndikajamba. Ndobva taenda kusango kwangu akacherwa gomba. Ndikanzi ndibvise hembe dzese. Ndikabvisa hembe ndikanzi ndipfugame mugomba. Ndikapfugama mugomba muya. Ndapfugama mugomba muya muprofita yainamata plus language tatakarasa nokuti language yekoko haisiyo language yangu. Ainamata zvaaitaura achindidira mvura. Ndobva ndachinzibuda nhonga hembe dzako unopfekera wakumberi usacheuke. Saka pamaibvisiswa hembe anatezvara wanga vari payapa vaitovepo naamwene nanatete nanafamily yese yaitovepo. Saka kola vaiti hanzi munhu wese achapinda, saka iwewo ndiwonotanga. Nhaikola makasara muri mushwe pamberi paatezvara ndisina chandinacho. naamwene venyu varipo? Vakanga varipo. Izvezvi ndakamboitanga nyaya yacho vari kuti hanzi ndazvikangana nokuti iye zvino ndakuzvibvunza kuti zvii zvamaindiita. Iva amwene vari kuti
zvikanganwa atezvara vakashaya. Vanoti ndakanganwa nekuti muti wakatemwa ukanganweka asi demo rakatema rinokanganwa. Ndozvavari kuzviitira. Saka paya mapedza kufungaidzwa hanzi muri kupinzwa mugoma mba zvairevei? Hapana akanditsanangurira, indakangouzwa kunzi murume wako ari kunzi achamuka achanetsa, saka tikuda kuvhara mweya wacho kuti usakuteeri. Apa hama dzekwenyu dzaenda masiwa muri mega maakuitiswa izvi? Ndaive ndega, ende nguva yacho kwakusati kwaane mafoni semazuva ano kuti ukataura nehama kana nechii. Alright, paya mapedza kuitiswa zvamuri kuitewa mazonzi pfekai hembe kubva zvazodi? Ndobva ndadzokera kumba mangwana acho ndikazoendwa neni kudhamu. Vakatanga zvezvokundijorodha zvezvamene zvinoitwa kumapostori zvezvokubhabhatidzwa dai. Vachindinyika-nyika, ndobva ndapuhwa mukaka nezai rekuzorwa ndakanzizora kumeso, woswera wakadaro. Zvese izvozvo handitozivi kuti zvakaitirwei, ndobva zvapera zvakadaro. Ndobva tagara 2-3 months ndofuka tichimirira nyaradzo. Ndobva paitwa nyaradzo iya yechechi, zvapera ndopa ndakava tichi zvinhu zvangu ndakasiya kutauni, saka handitozivi izvezvi kuti landlord vari kuita sei, zviri pai kana zviri panze. Ndopakanzi nababa zvite kuti udzokere wega, ndofanirwa kuenda newe. Izvoko yanga yanyaya yemari manje. Alright. Kwakusiri kuti vaindiperekedzera kuti kundida. Ndopatakakwira nababa vaya, tasvika kutauni kuya. Ndakafunga kuti vachaenda kavakati vari kunonditura kuvabereki vangu kuti ndatauya nemwana, ndaperekedza mwana. Kwakuchiti ngatingoendei pabasa pababa ako apo, tinoona baba. Ndobva tanosvikira kubasa kwababa kutauni kuya, ndobva vatotaura kuti ndadzoka nemwana asi todombofambira nyaya dzemari. Baba ndobva vangoti alright. Ndobva ndaenda kumba kwangu, ivo vakaendawo kumba kwasisi vavo. Saka tazoenda kubasa mangwana acho, kubasa kwemurume. Apa chitupa ndakanga ndabirwa chakangodisappear. Ndobva tasvika kuya zvikanzi panodiwa chitupa chemukadzi nebhethri remwana nedhethi. Zvikanzi mukadzi haana chitupa, ari kuti azozwa kune chitupa, saka ini ndichaita zvese naatezvara. Kubasa vakati manje hatibvumire nokuti mufi asati afa ane zvaitosainawo kuno kubasa. Zvese nemazita emukadzi ariko nezvese zvemwana zviriko chichi. Ndobva tazonzi hapana chamunowana kana mukadzi asina chitupa. Ndobva ndakatanga kufamba pandine mwana muchechi, kutanga kufambira chitupa, ndawana chitupa. Ndobva ndanotsvaga dhethi. Padhethi pacho vakambonetsa futi. Ndobva zvanzi ikoko kumadhethi zvikanzi chirwere chinenge chakauraya murume, secret yemukadzi. Saka mukadzi ndianotora dhethi remurume wake. Ndobva ndaenda kuya ndobva ndanotora dhethi. Ndobva ndazofambira futi bhethri remwana. Apa ndaitoita uchikangobuda ndotonzi kwire izvezvi uende uchigadzira chidai. Ndobva zvaidaro, ndobva tazoenda kubasa. Taenda kubasa kuya, ndopa vakanyoreswa affidavit yekuti ndini baba vanhingi, mwana wangu ningi akafa akasiya mukadzi anonzi ningi chichi. Apa vaisatozoti affidavit iroro richashanda semuchato wangu. Ndobva vasainiswa izvo, mati? Ndikati ndobva vasainiswa izvozvo kubasa. Saka yakave evidence manje yekuti everything zvese zvekubasa zvichabuda muzita rangu. Saka ivo ndopa vakazodzokera nerweseri kubasa. Ndokunotaura kuti hanzi muroora uyo aramba kuita sei kugarwa nhaka, saka ina handidi kuti adye mari dzemwana wangu. Saka zvinhu zvese ngazvive muzita rangu, ndinichaziva zvekuita nemhuri yangu. Vekubasa kuya ndobva vaibva vanditipira, vaitondifonera. Bva vatondiudza kuti tezvara vako vari kutaura zvakadai, saka kungwarira. Pota uchiuya uchinzwa information wega, uchiita sei uchinzvenga uchiuya kuno kuti chikusainisa zvinenge zvida kusainwa, then pamune mazouya naatezvara paya tongoita zvefeki. Ndopandakadzokera kumba,
vamwe vomainini vanga vachigara ikoko kwavanga vakasvikira kwasisi vavo mbva vauya futi kumba ndobva vandiudza zvikanzi mangwana ugese ndine kwandoda kuenda ndiwo ndobva ndati it's okay ndobva ndagadzirira izvo taitoenda kumasowe kwakanga kuchienda atezvara kuti vanga vakufamba nehama dzavo kuti mari inzi ibude muzita ravo kudini ndobva tateera kuya kumasowe tikanogara tichingosvika vachibva vasumudzwa zvakanzi baba mavinge inzi vababvunzwa ndobva vatotaura kuti mari iri kunzi ibude muzita remukadzi asi inini ndiri kuda kuti kuda mari yemwana wangu saka itai kuti zvinetsi zvitozonzi zvinobuda muzita rababa ndobva zvanetsa paya apa vari kuziva kuti uripo here pamasowa aiwa havana kuziva kuti ndiripo madzibaba vacho vakangovapa munamato vakati endei munogesa mudaidai mbva vaenda vachingoenda ndobva ndasumudzwa zvikanzi ausiriwo here unaatezvara vanga vari pano ndobva ndati ndini ndobva vangondipowo wangu munamato zvikanzi iye mufi kana achidachi ndiye achadhisaidha ndiye waari kuda kuti mari ibude muzita rake ndobva tabva kuya kumasowe mitauro yatotanga zvikanzi ari kuda kudya mari yemwana wangu ari kuda kudii after that ndobva ndabva kuya tazoenda kubasa vakamira neni zvisingaiti vakati hazvitoiti mari iyoyo mofanwa kuiwana mune mwana mucheche ndobva ndakavhuriswa akaunti zvechivandi nevanhu vekukambani okay ndavhura akaunti yangu yechivande zvikanzi tichazokufonera siya nhamba dzehama yako ndobva ndanzi izvezvi kana wakangwara chitongonyepo ndakuenda kumusha kwedu then mari inogona kuzobuda after kana 1 month chichi ndobva ndadzokera kumba ndikabva ndatoenda kumusha zvise zvavaindudza ndo zvandaingotedzera atezvara vakasara vakagarira mari haina kubuda ndopa vakazosarenda vakadzokera kumusha kwavo vachingokwira vachiinda mari ikasara ikaita bata ndikatora mari iyeye ndikati regaindi hapana kumboita 2 weeks mwana akatanga kungochema zvisinganzwisisiki wako manje ndobva ndanzi naamai mwana uyu dai wachita sei ingokwira umboenda naye zveshuwa anti ndichingosvika kumusha ikoko usiku ndakatoita sokuti ndinonyepera mwana haana kuzombochema ndobva vamutora vakaenda naye paguva rababa wacho handizive zvavaitaura ikoko ndobva ndazodzoka apa munoziva kuti bamunini vaye vandakanga ndambonzi vari kubotswana vanga vanzi ndinogona kuzokwanisigara navo havana kumboita kana gore mufunge vakanga vashaya futi zvokuti dai vakagara navo pamwe ndaitongonzi ndini ndinouraya vanhu vacho ndobva ndabva kuya ndikagara apa ikoko ndakatoudzwa karamba kugarwa nhaka saka mwana wako hatina chati chamubatsira nacho ndewako ndikazvigamuchira ndikatora mwana wangu ndikachengeta mwana wangu ndiri kumusha kwedu iko kumusha kwacho anti kana wakafirwa unenge ameno kana kuti unonhuhwira vanhu here nokuti pane kuye kunonzi kunonyorwa vana zvenherera chichi zviyazvi zvekubhadharirwa mafizi watowasi ndakatomboendawo zveshuwa vamwe vana vanga vaine masingle parent vaitopindawo mumaprograms ateiwayo ndakaenda nedhethi rangu anti ndikanzi anzi mwana wako haisi nherera yekuno zvakandibata ndikati ndichashandira mwana wangu maive kusaidi kwemurume here kana kuti kwemukadzi kwenyu ipapa ndakwangu chaiko kusaidi ndokwandakanonzwa runzi mwana uyu haisi nherera yekuno hanyorwe zvine zvese zvinoitwa zvenherera zvekuno hanyorwe nokuti haisi nherera yekuno kuti pamwe birth ndo raitaura kuti haziwe kuarea ikoko handi unenge uine dethi rinenge richitaura kuti haziwe muarea asi vana handiti vanongobatsirwa chero ikave nherera ingori nherera here anti ndobva ndangozvishingisawo ndikati ndichashandira mwana wangu ndopa ndakamusiya ane 2 years ndikatanga kushanda okay ndashanda ndikazogarawo ndopa ndakazofunga zvekubuda out kuti ndishandire mwana ndabudawo after 4
I think it's 6 years. Okay. Ndopandazowana munhu wandakawana. Takaonana kudaro vanhu vekumusha kwangu vaimuudza dai wakamuona ondera yakaita mazuva afirwa awaimboda munhu iyeye aiudzwa zvimwe zvinhu zvokuti zvazvakaoma anti. Akuudzwa nevekwenyu manje? Nevekwedu. Zvadaro munhu wangu anenge iwo aindidawo mazuva acho iwayo. Tikatozosvika pakugara tese. Tagarawo hondo ikatangawo. Ndakanga ndakurambidzwa kushanda akuchengera chidi. Ndo pandaizobheza kuti komwana. Ndanga ndakuburisirwa muromo wokunze handisiri ndakauraya baba wemwana wako usandiudze zvemwana wako. Kusvika tatozosvika paextendi yekuti ndakanzi sarudza waunoda pakati pangu nemwana. Sarudza waunoda. Ndakabuda zveshuwa ndisina kana hembe yekuchinja. Ndikanzi hapana chaunotora muno nokuti ndiwe wega wasarudza kusiya. Ndikasiya ndikabva ndikati regai ndichengete mwana wangu ndiraramire mwana wangu. Kusvika nazvino ndirinozvishandira ndichichengeta mwana wangu. Izvona ane 17 years. Well done. Well done to you. Asi changu ndirwadza manje hamadziye anti dzakufonera mwana. Ndichimufurira kunzi uya. Hama dzekwababa wake? Vakumufonera vachimuda gore rapera ndopaakatanga kutumirwa minu mabhondi iwayi handizivi. Ndakangozonza atumirwa 1000 here bhondi kudiko. Ndopandakatanga ndikamuudza kuti ihama dzako zvako asi dzaivepi pesa apa. Saka naiwo mwana haungazotauri zvakaipa kwaari kana kuti utaure nhoroondo dzakawanda. But the way yavakuita anti kana mwana wacho handizivi kuti ndichamukwanisa here achagona kungoenda achitisiya ndega. Mwana akuteerera zveikoko? Vari kumupa puresha yekunzi uya mabasa kuno hopo akapedza home for last year. Saka ini tiri kuda kuti mwana wangu akontinye nezvechikoro nezvechi. Ivo vakumufurira vachimuudza zvisiri izvo. Saka ndana tete here vari kutomuudza kuti zvawakatoreswa pasipoti namai vako uya tikutsvagire basa. Vanhu vacho vari kumushedza vari kunyika yauri here? Kune vari kuno. Beni kumusha kune vamwe variko. Saka inini ndakaedza kutovaudza kuti mwana uyo inini handingaitai zvinhu zviri pamutemo handirambire mwana wenyu. Mwana uyo akakorerwa naamai vangu nababa vangu ndo vaigara naye. Ini ndiri musango ndichishanda. Saka mwana munotadza here kana ungoendawo kunoona pakakurira mwana wenyu momukumbira mune zvakanaka. Ndomutauriro wandakaita kwavari. Saka vakazoita kanenge kakurama like kuti inini havachatombontaudza vanongotaura. Saka mwana wacho vanoti vakataura naye anongoforward mameseji kwandiri achitoonai vanhu venyu zvavari kudawo. Asi ari kurakidzika kunge ari kuda kuendawo. Kuenda mwana haanyatsonzwisisika mukomana. Plus ini bhondi chaicho yekuti ndine bhondi naye handina kunyanywa akajairana naambuya vake nasekuru. Ina handina kunyanyogara naye nguva yakati rebei. Saka ivo muchitaura nababa wenyu namai venyu vanokuudzai kuti chii kana awana mameseji zviri kufamba sei? Ari kuita masainzi here kunge arida kuenda kwavo? Kwake anokuda because sometimes ukatanga kutaura kuti mbuya vako chichi asi last year mbuya vake vanga vachirwara. Ndikati ndakafonerwa nzi varwara serious kuti vanangoti regai aite sei sezvo haana waanoziva kana ivo vese vari kutaura naye kuti huya havamuzive. Ndakabva naye ne5 months. Asati aonangana navo. Saka last year pakanzi parwara mbuya vacho serious ndikati regai anovaonawo zvaakura. Ndobva ndakati ndiri kutumira mari uende unovaona. Akamboramba akati ndikaenda ikoko ndokuti vapore here kudidi. Saka ndopa akazonzi namai vangu aiwa rega ndimuperekedze akaenda namama vakanosangana nambuya vacho vakanovaona kwavanga vari kupata. Ndobva adzoka.
Saka ukataura naye zvehama dzake anozvida. Kana ipapa ndaitotaura ndichitichi zvawakuita kuenda kucollege ndoda kuti sei nditsvage stand here ndikutsvagire stand kumusha kwedu ikoko. Saka iye akati kunokumaya ari kuratidza kuti hameno zvaari kuudzwa hake. Saka hanzi kunokumaya asi kupi? Asi kubuda pachena. Asi mai vangu vakatondiudza vakati auya ari kuda kuenda kumusha kwake, musiye akadaro achazonovaka kumusha kwake. Saka ameno vanhu vachiona zvinhu zvachaunzwisisike. Saka ndakangoti unogona kuzourayirwa mwana ukada kuita zvenharo semufiro wakaita baba vake. Saka zvakangooma hanzi. Kuti pamwe pane zvauri kushandisa kumushedza? Because aimboita problem mumba make chemo maanogara. Ndakaenda kumusha ndikaona vaisa zviuri zviya zvimaushu madhoo ane mapadlock anti ivo vakatoisa chiya chokuti akwanise kuvhura. Vaichimuvharira ari mumba, hanzi aimuka usiku achitanga ane kwaari kuda kuenda ari kuhopi. Sleepwalking? Ndozvaaiita. Saka ndisingazivi kuti ezvino achiri kuzviita here kana kuti akaregera. Ko munodi kubvunzana mama? Mazuva ano havasi kuzvitaura nezvazvo kuti achiri kuzviita. Saka pamwe vakatongopeta weiyoyo yekuti vanomuvharira mumba macho imomo. Okay, kana wachida mwana wavo vanongouya mune zvakanaka vanongoenda kuna baba nana mai venyu kuti wedwe takudawo mwana, asi wobvisawo kamari yechiredzwa yakachengetwa mwana kumba kwenyu. Vamubvisa mombe yechiredzwa. Ndakati chero kungovhakachawo kungouyawo kuzoona kuti paanogara pakamira sei, because hanti vanosvika mukoma wachona anga akaroora. But maitirwa azvo zviri kungoitwa zvakangooma hazvo. Dai vauya neproper channel mwana kumushande kwake. We can't run away from the fact yekuti kumushande kwake. Asi dai vekwake vaita proper channel, nekuti baba vako namai vako vakachengeta mwana, vanongouya votaura nyaya yavo. Kana vachibhadhara mari yechiredzwa vobhadhara mari yechiredzwa. Ndozvavanofanirwa kuita proper channel. Alright. Nokuti ipapa ndopandakatozoreisa pfungwa ndichivabvunza kuti zvamakandiita gore riya zvii zvamaindiita. Vakati chii? Makuda kumhanyira kuti mwana. Vakati saka ivo pamini vandinowanzotaura navo ava pazvakaitwa vanga vasipo ndovaitoti hakuna chivanhu chakadaro, mune zvamaitogadzirwa zveutsinyewo pamwe zvamaitoitirwa. Okay. Saka ivo manje vakanobvunza mai vavo, mai vacho vari kuti hanzi ndakanganwa handizvizive zvekutaurwa zvakaitika zvacho. Ndine ndaona mumwe munhu mucomment section achiita unge ane nyaya inenge yakafanana nemi, kuti anenge aidzivisa mwana kuti aende here, mwana akazopedzera amunhingirira akumupa maproblems that she had to let the child go. Because vamwe vana vanoita unge vaakutosvikirwa kane zvekumusha kwavo ivo vachishedzwa. Mwana zvamwandirambire, asi ivo ngavaitewo zvinhu zviri pamutemo, nokuti mai vangu havangazofariwo kuti vangotorerwa mwana wavanga vajaira kugara naye makore ose aya. Indakangovati ende munokumbira mwana, kwete kuita kuudza mwana pafoni kunzi tikutumire. Izvo vanomutumira mari mufoni zvisingazivikanwe kana chichi. Saka mwana anogona kutotiza zveshuwaka iyi. Anogona kunge achikabira mari yaari kutumirwa iyoyo. Saka pakangooma hapo. Saka kuri kunzi mwana adhisaidha kuti akuenda naikola, adhisaidha kuti akuenda iye achiintaiswa nemari nemabhondi ari kutumirwa iye. Aya mungapaita sei pakadaro? Pane pakandiomera handidi kunyepa. Imi makapedzera kugara nemwana aine makore mangani? Mwana ndakamusiya namama aine
ndine 2 years ndikatanga kushanda ndinongoenda zvekuti ndiri kuenda kuholiday ndichidzoka kuba. Okay, saka bond nemwana chaiyo Bondi chaiyo hatina yakanyatso zvekuti andondoona sasisi kana kuti hatina bondi amai vangu nababa ndo vanyanyogara naye nguva yakareba. Okay, I think kusiya kuti ndokona kutaura naye andongopindurawo unge ari kupindurawo hanzvadzi yake kana handina bondi yakanyatsosimba naye mwana. Okay, munoziva zvinhu ini ndakasiya vana vangu vari vadiki ndichiuya kuno uku kwandakauya uku ndokuzogara ndisina mapepa for a very long time. Asi pandakazowana mapepa ndakangotanga kudzokera I made it a point that I go home every year, and you'll find kuti bondi yaunoita nevana vako even uchienda hako every year yakasiyana nekunge uripo zvakatosiyana nekunge uchitarira vana vako day in day out. But whilst I say that unenge wakabuda uchiti uri kunoshandira vana vako senge sesu takafirwa nakola ari kutaura, unenge wakati regai ndimbonotsvaga kushavira vana vangu, because honestly speaking if I look at it now I always think kuti dai ndiri kumusha ndakagara kumusha inini ndakangogara kuti go ndisina zvandiri kuita ndingadai ndichiri mupenyu here? Dai ndiri mupenyu ndingadai ndine life yakaita sei? Saka sometimes circumstances dzekutoti uri kubuda kunoshandira vana ndo dzinotiburitsa kuti tiende out tichizonyatsoshaya bondi nevana vedu dzakadai. Ini ndiri mumwe I would want to say that parented over the phone for the longest of a time. I parented my children over the phone. Saka I can get what Kola is saying. Bondi ikaleka mwana confide in munhu waakudzwa naye kazhinji kupinda iwo even baba oro amai. Ndo zvinowanzoitika izvozvo. Saka zvakangooma wedwe, zvakangooma. Asi dai vachiuya vaita the proper thing, vabhadhara chiredzwa vatorawo mwana wavo, vatora mwana mune zvakanaka. Mwana hatimurambire, mwana ane rudzi rwake, rudzi rwakasiyana nemi amai. Ndizvozvo mwana handirambire hangu, asi ngavaite zvinhu zviri pamutemo zvinoitawo respect, kuti ineniwo ndiri kurespecta vabereki vangu. Nokuti hazvisi nyore zvokuti vangachengete mwana kubva pa2 years kusvika izvino 17 vongotorerwa. Vongoerekana mwana anzi taakutora. Ini kugara musango kwandiri kuita vakandiudza kuti punishment yekuti waramba kugarwa na uchashanda uchachengeta mwana wako. Ini nokudawo kwokuti mwana wangu aite upenyu hwakanaka ndiri kugara musango, handina bondi nemwana nekuda kwekuti ndiri kugadzira upenyu hwake. Ivo vongozongouya vonditorera mwana wacho. Milnobis, I get what you are saying, kuti you believe bondi yamai ine kamwe katouch. No doubt. We are not doubting that, Millis. But sometimes circumstances force you to do that. Remember when I narrated my story, ndakasvika papoint yekuti ndaishaya school fees. Ndaishaya bus fare yekuti mwana aende kuchikoro. Saka sometimes it's circumstances beyond our control. Inokufosa kuti regai ndiende somewhere ndinotsvaga kuriritira vana vangu. It's not kuti tinosiya tichida. It's not kuti tinosiya tichida vana. Ndikaedza kuti ndiitewo imwe imba yacho ndakasarudza kuti handingasiye mwana wangu nokuda kwemurume. Ndikazvisarudzira kuti zviri nani ndizvigarire ndichandire mwana wangu. Asi nhasi zvakangooma anti. Kola, I sincerely hope and pray kuti ana amwene wako nate zvavanoita they come to do the right thing kana vachida mwana. After all, mwana wako a17 iye anogona kuchuza zvaanoda iye. Anogona kuchuza zvaanoda iye chaizvo izvo.
saka uyo munhu akutozvifungira ari oga. Saka thank you so much for sharing your story, and I applaud you for choosing mwana rather than kugara nemurume, nekuti akakupa choice yekuti chuza kuti uri kuda chipi, imi mukachuza kuita kuenda kusaidhi remwana wenyu, nekuti mangwana maizotukirwa kunzi ndakakupa choice ukachuza ini murume, saka zvinoreva kuti uri benzi. In the event yekuti pane chaitika inini newe waona mumwe murume unochuza murume iye over vana vangu. Saka personally I think you did the right thing. Okay. All the best nemwana Kola. Again ndinokutenda ine kushare story yenyu. Ndinotenda anti. Tatenda movata zvakanaka. Ndinotenda. Thank you, bye. Vakomana, zvakangooma mukati meupenyu. Kadhati kakoka kanotaurwa nemunhu asiri musituation. Ini ndakanga ndiri musituation yekuti ndakazoona mapepa vana vangu vabva zero zvekuti I couldn't bring them here. That is the situation that I was in. Saka kana munhu achitaura story yake zvamunoonaka, it's easier said for someone who is not in that situation. Ndaitodawo kutora vana vangu zvamunoona kudai, but I tried my level best. But mapepa ndakazomaona way too late, vana vangu va over the edge yekuti kwai ndinonzi ndinovaunza kuno. And you will hear someone saying kwana ko vamwe vakavaunza sei. Takaona mapepa zviri different. Ndokuunza kwakaita vamwe vana vavo kuno. Saka kana uchicompare story yangu neimwe munhu takasiyana, I will safely say akaona asylum akakwanisa kuunza vana vake. Ino handina kuita zveasylum. And by the time yandakaona mapepa, it was too late for me to bring my children here. Saka zvinongonetsa way. Anyway, ngatidzokerei kunyaya yedu. Uri mukadzi akafirwa nemurume here, kana kuti murume akafirwa nemukadzi. We seem to have problem yekuti varume vanenge vanonyara kutaura nezvinenge vakasangana nazvo paka vakafirwa nevakadzi vavo. Although hangu inini ma-incidences evarume vakapinda pama one after vafirwa nevakadzi, to say the truth, inini handisati ndamboinzwa. Unewo wakanzwa here murume akatambudzwa? Because it looks like mukadzi kana afa, ma-parents emukadzi kazhinji they are always understanding. Vanounderstanda, whereas kana ari mukadzi afirwa nemurume, panoita hondo yemadzviti chaiyo. All for mari. All because of mari kazhinji. Dai watipa. Tizivise kuti kune chipunu. Tizivise kuti kune teapot. But why? We seem not to have makolas anymore. So what I'm going to do is open up to comment section. Ndichibvunza kuti munoionawo sei nyaya iyi? Mafungiro enyu, maonero enyu, kana zvamakamboona zvichiitika pamberi pemaziso enyu, in terms of kufirwa nemurume kana kufirwa nemukadzi. So the lines are open to anyone who wants to call and say something that relates to topic yatiri kutaura nhasi. Pane vari kutotry kufona here. Let me see what this is. No, hapana. You are free to call in. Call in and say zvaunofunga. Nekuti kufirwa haizi nyore, especially nemurume kana kuti nemukadzi.
nekuti muri vanhu 2 vange vasanganiswa muchiti munovakawo imba yenyu, asi Mwari otonga kuda kwake, mumwe oshaya. Mukushaya koitika ma1 asingatoiti zvachose. Tanzwa vanhu vevakadzi vachitaura vakawanda stereki kubvira musi watatanga programu iyi, vachitaura matambudziko avakasangana nawo, uye pamwe avachiri kutosangana nawo nekuda kwemunhu even akafa some 16-17 years ago, but zvinongoramba zvakavatsoma chete. Kutsoma iwedhi randakanzwa rinouzwa nevana vadiki, zvinongoramba zvakavatsoma zvichingovateera chete. Zvemurume akashaya kudhara. Chiera pawa ndiri right stereki. Ndiri right. Kana pasina ruda kufona tingoita wind up and then we know we know the chapter is closed. Toita wrap up zveduka. Toita wrap up. Aiwa, panenge pasiri kuda, pasina ari kuda. Foni yandiri pa live nayo ndo yamuri kufona kola. Mukafona pa foni yakapinwa pasi apo, ndinokwanisa kutaura nemi. Foni yakapinwa pasi ndiyo phone in number. My official number ndiyo yandiri kuita live nayo. Ndinodavira kuti kola afona vanga vachida ku contributor. Asi ndifonereyo pa foni yakapinwa pasi. Not this one. Regaitimirire vangangofona. Asi ndakuzobva ndoita wrap up. Regaiti tore kola uyu ari kufona. Ganibod blocker ghost here. Masquera sei kola. Masquera sei antisalina. Tasquera hedu. Muda ku contribute opa chirongwa. Yeah. Taura yenyu. Ini contribution yangu ingori pakuti amenoti maZimbabweans takaitwa sei, sometimes hatinyanyonzwirana tsitsi. Tinongozotaura zvimwe zvisizvo, umwe munhu ari kuedza kunyatsotsanangura zviri kuitika paari. Tine kamwe kakuramba kuti munhu haasi kutaura, ameno kuti tine kamwe kakunzwira kakaita sei. Instead kuti titodzidzawo kuti ilesson yatiri kutoona zvichai kana zvazouyawo pandiri ndozodai so. Okay. Ise kuti tisimudzirane tichiudzana kuti zvakadai so, tine kamwe kakudzimbirana kati ameno takaitwa sei so. Tambodzidza kubatirana pamwe chete so. Kuti pamwe kutadza kunzwisisa nekuti inini I believe kana munhu achitaura nyaya yake ari kutaura story yake uye situation yake. Kana nichitaura story yangu kana situation yangu, mumwe munhu akaidispute kwakuita unge inini matauriro acho andiri kuita ndo ari wrong. For example, yatiri kutaura iyoye kuti vana tine macircumstances akasiyana. Kune vamwe vakafirwa nevarume zvokwadi, vamwe vakafirwa nevakadzi asi vakamanija kugara nevana vavo. Icircumstance yavo iyoyo. But inini ndiri kuti yangu inini yakasiyana. Pane zvakatonditadzisawo kugara nevana vangu. Noti kuti ndaida, but circumstance. Muripo here kola? Yeah. Eh. Hold on. Ndikuti senge makozi angu apinde eseka one. Muri kufonerwa? Aiwa. Ndikukunzwa mukutaura bheki kwandiri saka. Hamuna imwe foni iri kuseri kwenyu here? Ndine one phone. Aiwa, isusu tiri kukunzwa loudly. That's here. But yeah, okay. Okay, you can go on. Ayo, inini ndiri kunzwa pakuti teseka hapana kutsanangudza kunodarika kuti kufirwa
nometa inini ndisati ndafirwa, kufirwa kumwe chete, but kana ndikaona rufu panext door, kufirwa chine chinorwadza munhu wese. Pamwe munhu haanyanyorwadzikana nekuti asati ambofirwa nevari pamwoyo. But it's a learning thing kuti ngatidzidzei kudzidza, tisangozoma kana kuti zvasiyana pakadai. Rufu runongorwadza kana nemari yakaita sei kana murombo akaita sei, zvinongorwadza zvimwe chete. Saka ngatidzidzei kubatana so tichisimudzirana zvakanaka. Kana usinganyatso zviri nani ungonyarara usazonyora tumwe tumakomenzi tumwe tunozobaya umwe munhu pamwoyo so. Even nawe kuti sei vana dai wakazounza vana wako zvinhu zvinosiyana. Ngatidzidzisanei kuti unozogadzira so wozodai so wozodai. Even asylum yacho vamwe wakarambirwa vana vavo vari paasylum pacho ipapo. Saka tisanyanyoramba tichidzikisirana tichiudzana zvikazodai. Ngatibatiranei pamwe chete so tingonzwirana dzidziso tidzidzisana. Because mangwana kana zvazove pako iwo unozoziva kuti but ndakadzidza pai pakataurwa naantiselina pai ndozodai. Panotirambe tichingodhonzana tichingoita namhino, because hapana no matter what we do zvichangozoitikawo chete kwatiri pamwe tisu tinotanga kufa kana kuti tinozofirwawo futi, but zvingori it's part of life, we can't run away from it. Ndizvozvo zveshuwa kola. Mataura Nemo. Thank you so much Kola. Okay. Tatenda. Good night. Regai return call yevanga vachifona. You are free to call on the number that is pinned below and say what you feel. Izvo zvauri kufunga kuti not hold on caller. Kana izvo zvauri kufunga kuti not without my child. Ndaona mwari kuti inini mai vangu vakazorara nesu pasi pebridge pavaienda ndokwataiendawo. Zvinosiyana vamwewo ava. Kola ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Maswera sei? Maswera sei zvinyanzi. Taswera maswerawo tipirei tinzwe. Ini ndiri mumwe akasangana nedambudziko iroriwo zvakare nekufirwawo. Makafirwawo? Taurai henyu Kola. Ndakafirwa ndanga ndane 33 years. Okay. Ndine vana 4, mudiki anga aine gore ne11 months. Okay. Zvino murume wangu akastroka. Astroka ndo pandakaudza hama dzacho. Ndakatanga kufonera amweni. Ndikati amai ndo zvaitika kuno. Kubvunzwa ndakabvunzwa kunzi anowirirana nevaning'ina vake here. Vaning'ina vake vapi? Ndimai vari kubvunza here, mai vanyakubereka? Mai vanyakubereka ndo chaivo vaitovhunza kuti anowirirana nevaning'ina vake here. Asi ndakati paive nekusawirirana? Ini handizvizive, ndaingoona vanhu vachitaurirana vachironga pamwe chete zvavanenge vachingorongawo mukuronga kwavo, asi handizive. Okay. Ndobvunzwa ndakazongobvunzwa iwo. Ndikati inini handizive. Izvi zvaitodai ari kuita sei? Ari kupindura kuti anowirirana here nevaning'ina vake kana kuti kwete. Saka pakazoita munin'ina wacho 1 akazouya ndobva andibatsira kutakura mukoma wake kuenda kuchipatara, vaenda kuchipatara. Wakanga uri musi weFriday. Murume wenyu akastrokera kwamuri ikoko kugere? Aiwa, tanga tiri kumusha kuno kutozouya kutozoshandirawo mhuri. Okay, mamuchiri kumusha pazvakaitika izvi? Tembiyai. Tori kumusha. Ndobva taenda kuchipatara. Pakutanga musi wekutanga murume anga achiri right, achiri kugona kutotaura, achida kuenda kutoilet, aine nzara aitotaura. Asi kusheni yaichinja every day. Okay. Ana kuzoita zuva akastroka iri Friday, the next Friday ndo yakabva ashaya. Akangoita 1 week chete. Asi before ashaya tiri kuchipatara, handi pakaitika drama kuchipatara. Munin'ina wake achipenga zvokuti ndakatadza kunzwisisa. Kwai?
kupopotera manhingiriki magadhi aya security yemuchipatara iya achipenga apa murikuma hachagona kutaura hachagona kana kuti kudii apa munhu ari kuita noise nevanhu aipengera dzani kungotanga handitonzivi kuti chii kungotanga munhu tozoita kubudiswa panzi abva abudiswa mukoma vaazofa yafriday vanhu varonga zvekuti munhu aendeswe kumusha andipapo pakabva panhingirikina vazuva rekuenda kumusha hana uchemerwa tine kumba kwedu hana uchemerwa mba kwedu neimba yedu hana uchemerwa mba medu akanzi ngachemerwa pamamai maigara padhuze naamai here hakusi kure zvako hakusi kure iri padhuze ndobva achemerwa mba mamai vake achemerwa pai bva vati handei kumusha ipati mota dzakuenda kumusha mota dzese handi dzakaenda ini ndakasara ndikanzi chaenda nabamnini bhodhi yakasvika kumusha ini ndichiri kutaundi sandasimuka vanhu vakagara kwete kuti pane zvavari kuita vanhu vakagara kudai kugara bva vazosimuka zvavo pavadira vatafamba taita mota vhayaponja vhiri varachinjwa vhiri vatazosimuka vataenda vatasvika pamwe panzvimbo vakati vakumbotenga sadza vakumbodya vagodya ndopakazotaurawo hama dzangu ine tikati zvii zviri kumbonyatsoitika nainowana tinosvika pai kwatiri tiri kuenda kumuchato hedei uri muchato katainzi pakuti tinotosvika kachikafu chacho chapera chii chamuri kuita panowana ndo hama dzangu padzikazoti kamota kedu kadiki but tongoswisana tiende tivasiya havo vadyiki sadza ravo bva tavasiya pai bva taenda ndakazosvika kumusha kuma10 dzeusiku bhodhi yasvika kuma5 bva ndakazosvikawo zvangu vanhu vavigwa munhu zvese vapedza tachidzokera zvedu kumba tadzoka kumba takazoitawo hapana avo zvakanetsa pavaiga zvese zvapera akazonetsa ndopauye nhingirikini yekugova hembe hanzi kutigove hembe manje akugova hembe ndakangoita zvekuudzwa kuri ma11 dzemanheru uri musi wethursday zvikanzi musaturday tikazogova nhumbi ndikati oraita hapana chakaipa munouya vauya paya saturday iya vasvika nevakadzi vavo vana bamnina vana nevakadzi vavo vasvika vauya amwene chaivo vanga vatyoka gombo vanga vari kuhospital saka vanga vasingakwanisi kuuya saka vaifanira kutondotora mainini zvikachanzi vazukuru vana vangu inini ndionga vaindi vanotora ambuya ndikati kwamogozoti vana vaigonotora ambuya sei handiti mimi here ndimunofanira kuenda kunotora chi amai venyu vana venyu vanga vakura sei vari kunzi ngavaenda vanotora ambuya murume wangu anga nevamwe vana saka vana asi vanga vachiri vadika kusika vari vahombe zvekuti vangakwanise kuita zvinhu izvozvo ndikati hazviipeka kuti muzotaura kuti vana vangu vaenda unotora chi ambuya imimi ndimofanira kutonotora amai venyu nokuti ndaamai venyu movaunza yakaita hondo akadziva ana mainini vangu vayo vakuti tinodzisiya nhumbi kuita sei ipapa ndopandakati papanapa ndikaita zvekutamba vanhu avaka vanotondisiyira nhumbi idzi ndikati manje inini mukadzisiya mangwana munodzona dziri padhora amwe enoyi ndopandiri kudzirongedza muchichanganibeki ndondodzisiya mamirawo manje nokuti ndatoona kuti inini vabereki vangu vese vakafa ndatoona kuti apakapa ndikaita zvekutamba ndinodzisirwa pano ndikati manje izvozvo hazvisi kuitika idzi ndo dzamuri kutogova kana muchisingandondizivawo kuti ndichaita sei ndiri munhu akaita sei nda kukuratidzai nekuti handina muzvandapara handina chandakutadzirai ndakuudzai zviri pamutemo zvinoitwa pamutemo imi madii kungonoita izvozvo mamune makore mangani nhai ikola ipapapa handine 33 papa okay muri nhengo inozvimiririra ipapo ndakazvimiririra ndikati ndoda mukasongodzisiya idzi munodziona kudai so zveshwa padhora amweni padhora amai venyu munodziona dziripo dziri muchichanganbeg makachema nemaziso akavhurika
Yeah, because inini handingambotswere ndichimboshungurudzwa nemi. Ndoti ndoshungurudzwa nehama yenyu yafa, mozondishungurudzawo imimi nekuti afa. Handisiri ndamuuraya kai. Ndikati kana. Pavakazoenda unotora amai nini wabva wazoyabva vagowa nhumbi. But ipapo ndoparakawo zuva rokupedzisira kuvaona kusvika izvozvi nanhasi. Vanoti vakazotanga kundisendera mameseji ndakuno manje wanzwa kuti ndakushanda. Vakuchitanga manje kuti tinoda kukuchengetai. Tinoda vatoita nofunga vana bamunini va3 vachiita kuchinjana. Tinokuroora kuti tigokwanisa kukuchengetai. Ndikati vakuda kugara nhaka. How many years later? Iko zvinova gore rechi8. Ndopa wakuda kugara nhaka. Vauda kugara nhaka. Anzi ikoko muri kumbotambira mari. Uyai tinokupai mari yacho. Ndikati pana ndiri ikoko wani ndisingatowana iyo yandiri kuwana masingambondibatsire wani. Nhasi ndopa makuda kundibatsira here. Nhasi ndopa makuda kundibatsira here. Wabva wangoti vaita kutonga waritumana kuti uya akabva ndikamuudzawo mashoko obva umwe wouya vachingodaro. Okay, saka pakafa murume wenyu pane zvamaive nazvo here zvekuti makatorerwa other than nhumbi ndedzekugova kaidzo? Pane zvimwe zvamaive nazvo zvokuti makatorerwa here mukasiyiwa muri pamhene? Panga paine mota zvinoita ameno zvinongangoitikawo panguva yacho baba ine rori ranga riripo. Inini ndakumanje bamunini manje vakanga vatotuma munhu kuti endai munonhingirika ende unotarisa kana unoona mota kana wafarira wauya undipa mari. Inini ndiri kuno handisi kuziva, saka pamba pangu pane munhu aigarapo ndakabva ati inini havana kunge vaziva manje kuti inini ndatobva tengesa mota kare. Ivo vasingazive ndichitira kuti ndibhadhare maschool fees. Saka kwava kutotumira munhu kuti chienda unoita sei unoona kana uona woziva undipa mari. Saka munhu paakasvika akaona mota ndokubvunza vanhu pamba kuti ko mota zvikanzi mota yakatorwa nevaridzi vai. Anzi avaridzi vai ndo vanditi ndiyozoningirikina wanizoona pana. Achinzi inini varidzi vandoziva havasi pano. Vakatora mota yachoni vandoziva havasi pano. Ndopakuzofonera saka ndaifungudza kuti pamwe ndopaakazofonera manje kuti mota haipo. Kuti vachizouya vachindibvunza manje zvakabva zvanetsa. Hazvichaita. Zvakabva zvanetsa manje. Asi basa chairo. Ibasa ka? Basa chairo. Ukasatoshinga pane dzimwe zvinhu zvakadai izvozvizvika zvisina kumira mushe. Unototorerwa zvinhu wakavhara maziso uchiti uri kuchema. Unotorerwa zveshuwa unotorerwa. Inini dai ndisina kukasika kutengesa mota iyoyo ndaitozongunzwa kuti mota yakaenda. I think pamwe zvimwe zvinoitwa newana hudiki like inini pandakafirwa ndandiri kuma 20 something ikoko. Saka inini ndakaita giving ndakangoti siyai vatore. Saka I think zvimwe sematauriro anga ari kuita vamwe avaka zvimwe wana hudiki. Aiwa wana hudiki zvimwe zvatoni wana hudiki. Zvokuti unochema wakavhara maziso. Zvokuti ukachema ukavhara maziso zveshuwa hapana chaunowana zveshuwa. Nekuti inini aita murume wangu aita zvekugadzira mota vanga zvakatotaurwa nevakadzi nina manje kuti motoziva vachiudza varume motoziva muchitengesa izvi muchidai zvese izvi. Vakadzi nina venyu imimi? Ndo vaitoudza varume wavo kuti mozoziva muchitengesa zvese izvi zviri panapa izvi. Ndikati alright. Ndakatanga kuzvitengesa. Vasati vadzoka? Vasati vadzoka. Ndakatanga kuzvitengesa ipapo. Kusvika zvese zvapera. Good for you. Vakaona yanzvimbo? Vakazongoona yanzvimbo. Saka kana ipapapa kana kuwirirana kwachoniwo ndizvozvo ndakangotova mhino. Saka vana varipi? Vana vanogara nemunin'ina wangu. Alright, vanomboendawo kumusha kwavo? Kumusha havaende because hama dzacho dziri mutaundi umo, but still hama dzacho hadzina basa nawo hadzo. Hadzina basa nawo? Hadzina basa nawo hadzina basa nawo. Until vakushanda ndopa vachaita basa nawo?
haafanike mudiki wacho haatombovazive zvachose, hatozivi kana haana vanotoziva. Aiwa, kana nguva yakwana yekuti vadzokere kumusha kwavo vachadzokera havo. Vachadzokera zvavo, vachadzokera havo kana vakurawo vakuziyawo. Asi kana dai kuri kunzi pane karelation karipo, ndaikuencouragei kuti vana ngavaende, asi ndinoziva kuti vachadzokera havo kumusha kwavo, kunoona kumusha kwavo. Tete vacho ndivo vanombofona apo neapo vachitaura navo nevakuru vacho navo. Ko havamboti tionewo vana? Vanongotaura nevakuru vaye vakuziva zvavari kuita. Vadiki ava hapana kana anotomboti kana kuti tionewo mwana kana kuti kudii, hapana. Hatovazivi nemwana wacho mudiki hatombovazivi. Sikana zvakangoma weduwe, zvakangoma. Aiwa Kola, thank you so much for sharing your story. Saka makamuvha on here naikola? Tichitomboshandira vana. Alright. Shandira vana. Aiwa ndizvozvo munhu ngaashandire vana kana waona vana vapari nani, kana zvaringotenderwawo nashe womuvha on. Aiwa ndizvozvo zveshu. Ndizvozvo. Thank you so much for calling in and sharing your story, Kola. You're welcome. Tatenda. I think we might as well wrap up. I don't think there is anyone else wandiri kuona wandisina kutaura naye. Tochingorapa up tovhara. After all, we have been here since 7 o'clock South African time. Papinda Kola, regai titore Kola avatinzwe. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Kufirwa nemurume kana kufirwa nemukadzi, makadini zvenyu? Tiripo. Toda kungosheyawo, ndandichiri mwana mudiki hangu, but ndakaona zvichiitika kuna mainini vangu. Murume wavo aifarira zvekutamba bhora stereki, saka vanga in fact ndingati ndikadzokera mumashure pavakaroorwa nemurume uyu pakamboitika madhirama akati wandei, vakatombopota vabviswa ziso nemukadzi ainzi anga ari mukadzi wemurume uyu here, kana kuti anga ari wekurongerwa kumusha here, kana kuti zvaa zvakamira sei, zvasinganyatsonzwisisika. Saka vakatomboteerwa vachiti mazuva avo vachiri kuenda kucollege vakarumwa ziso rese vatori nemimba yemurume anga avaroora. Zvikanzi uri kutora murume wangu, zvikanzi handogotora murume wako sei? Iye ari kuti hausi chii, hausi mukadzi, but zvinenge zvazvakarongewa nanamai kumusha. Saka uyo aipepawo nenyaya iyoyo. Vagadzirwa ziso riye, ziso razopora, mwana kuchiti mwana vachizvara ubva vaita stillbirth pamwana wavo wekutanga. Pavazoita mwana wechi2, upenyu huri kufamba, vanemba yavo yavari kuroja, but pamba pachena vairoja semhuri, kuti vana bamukuru nanamai guru vanenge vainembo yekuseri, ivo vainemba yekumberi. Saka zvinhu zvaingogarawo zvine kamutauro all the time. Saka ubamunini wangu munhu aingozvishandirawo, yati good job, vanga vaishandawo kubasa ranga riri nani muharare imomo. Saka mhuri yake vaitochengeta kutoti masofa, mastovhu, mafiriji, ivo vachitoroja, Saka vazoita mwana wechi2, mwana wechi2 bvaita zvakanaka, ubva vatonyatsozvara zvakanaka. But imarriage yaingogara ine kakushushikana kekuti vanga vasina kugadzikana. Pane zvinhu zvaingogara zvichingopiringisha, Saka rimwe zuva bamunini avo vaifarira zvekutamba bhora, vaenda kubhora kuya neshamwari dzavo, vaitonotambira out of town. Saka vaenda kunotambira out of town paya, vakatonyatsoperekedzwa zvakanakisisa. Pakuchizodzoka manje hameno kuti chii chakaitika. Bhazi ravakaenda naro rekubasa rachona kunhingirikini sorry about that. Bhazi raita accident, and he was the only person who died in that accident. Vamwe vese kune mumwe ainzi akapinda hake muwheelchair,
but ivo pachite zvavo ndivo vega. Ndifunga kuti kana pawanga wagara pachena pasina kumira mushe. Pavashaya vashaya kudaro amainino weekend iyo vanga vasiri kumba. Saka vari kudzokawo kumba, vari kusvika kumba namai vangu, vari kuona ko pamba pakazara vanhu, chii chiri kuitika. Ivo vakutonetsikana kuti ndofunga ivo vabva kubhora ava munhu anogara nemutauro stereki. Pamwe pane vanhu vadenhana nayo. Kuzopinda mumba, kuzotobatwa maoko vachipinda mumba, kundiri kubatwa maoko ani. Kwakutozonzi ashaya muaccident yekubhora. Manino wangu akashungurudzika zvanga zvisingaite andiselinaka. Moziva kuti munhu unoonda ende mazuva aya ndo mazuva ekuti vanhu vaipfekedzwa sori ka. Saka mereji yagara itori nemutauro nakudhara. Apa murume atofa futi munongoziya mutauro. Vanhu vanenge vachingotaura vachitaura. Apa mainini wangu wanga vachiri kamwana mudiki. Saka zvakawanda vanga vasingatombozive kuti vozvifambisa sei kana kuti vodini. But anyway, zvichifamba nenguva vakapiwawo mabenefits emurume wavo ekubasa vaita every month. Vakatombokwanisa kutenga imba yavairojesa. But manje hama pakashaya bami napa vakatorerwa property yese. Izvo masofa, mafiriji, machichi zvese zvananichataura zviya. Vakatuta ivo ana maiguru aigara mukombondi imwe chete. Kutotaura kutoti bamini vangu atotini vari kuda kundipa stofu iyo. Iwo gofunga kuti munhu takanotenga stofu pamwe chete, asi mwe mukadzi akuya achitaura kuti bamini vangu anditi vachada kundipa stofu iyo. Menini vangu akati hazvina hazvo mhosva, torai. Vakagotora zvese kuvasiya vasina chinhu. But chivaiwa navo mabenefits ekubasa. But nekuda kwekuti manini wangu vachiri mudiki, vakaluza mwana wekutanga, ezvino mwana wangu ainaye anga ane gore chete. Saka munhu akabvaita depression. Moziva kuti kana tati kuZimbabwe maningirikini mental issues anga asingadiagnosed very easy. Ende munhu aita afa hapana munhu aikwanisa kukubatsira. Vanenge vachikupa kuti zvishingise uri mukadzi, zvishingise tata mwana wako uyu chichichi. But the depression really affected her to a point yekuti vakatozombopedzera vakaendeswa kuningirikini kugomo kuti vanorapwa. But manje problem yavaiita vaiti hama ikauya kuzovaona, so vaigona kunyepera hama kuti ndafa nenzara, vedu vepanapa vanhu hapana kachikafu chavari kutombotipa. Hama iyoyo yoti oraiti rega ndinokutsvagira chikafu chekudya. Apa kamunhu unenge wasainiswa munhu out. Munhu ari kutendeuka achinotenga chikafu, ivo vosara vachitiza vachipinda mutaxi vachitiza kuningirikini kugomo kuya. So she never really recovered from the mental illness. And then problem yavanga vakuita futi vanga vazotengesa imba yavanga vaisa maroja. Ende munoziva kuti kana benzi rine mari yaro hapana zvaunokwanisa kumita. Zvacho. Saka vanga vakupota vachingo ndo mazuva ema$10 matsvuku aya. Waiti ukapiwa $10 svondora kureseka raipera uchitenga grocery. Vachiita mari dzekupachura vachipa vanhu vachidini. Mai vangu vakamboedza kuenda kubhengi kuti redo yemunhu wamuri kusiya achitora mari murwere kani, musapote muchimupa zvikanzi kana auya zotora mari yakachi hapana zvatinombokwanisa kumuita. Saka nenguvawo vakazongoereka, vakazobata chirwere because vakazongosanganawo nemumwe munhu anga asina kumira zvakanaka ende anga asina kuvataurira. Kwakuzongoshaya. But before vashaya, hama dzemurume dzakaedza kudzosa zvinhu zvavanga vatora zviya. Zvikanzi pane zvinhu zviri kuda kugadziriswa, murume wenyu anenge ari kupota ane matauro ari kuita, saka tatati tidzosere zvinhu. Mainini wangu akati makore mangani maita sei matora zvinhu zvese izvi, makuda kuzozvidzosa nekuda kwekuti chii. Ivo vakangotsika-tsika. Apparently mukoma wacho naangaita accident here, agurwa makumbo, anga muwheelchairwo. Zvinhu zvachona zvazvingoitika zvanga zvisina kunyatsomira zvakanaka. Saka vanga
Tatinodzosera mheni nangu akati ichai magara enyu nenhumbi dzachana mheno muchagadzirisawo kwenyu koko kuti muchazvipira sei, but ini kuti ndichizvitora nguva yachona yareba. I think it was like after 10 years vanga vagara nezvinhu vakuganzi rega ichidzosa. But mheni wakatozongoshayawo nenyaya yedepression iyoyo because vakazongorwara and you know it just became an impossible situation. Shame. Sorry. So it's one of those things I look at today kuti zvishwa munhu ukafirwa nemurume kachinhu chakaoma zvekuti iwewe wega kana kuti uzvinzwisise kana kuti unzwisise what another person is going through, you will never understand until iwewe wazvinzwisisa wega. Shona chinoti haunzwisise kushinya kwebhutsu dzinonzwikwa nemunhu akapfeka oga. Shame. Sorry about my nini venyu zveshuwa. Thank you so much, caller, for sharing your story. Maita basa. Rega nditore caller ava vekupedzisira vafona, and then we can wrap up and close the chapter ye kufirwa nemurume kana kufirwa nemukadzi. Shida tichazodzoka nayo futi panotevera, asi I think nhasi tiri tinoclosa. Ndinokuchingamidzai pachirongwa SIS MELLY's Diaries. Kufirwa nemurume kana kufirwa nemukadzi, makadii zvenyu? Tiripo, muri sei? Muda kutaurawo? The floor is all yours. All right, maita basi. Ina handina kufirwa hangu, but takasangana nesisi vangu vakafirwa. Okay, sisi venyu vakafirwa nemurume. Sisi vangu vakafirwa nemurume. Pakaitika mawani here? So, drama andiselina. Taura. Tipirei tinzwe zvakaitika. Sisi vangu vanga vakaroorwa makore akawanda chaizvo nemurume wavo. Garisana zvakanaka. Kunetsana kwese kwavaita mukugarisana nemurume wavo zvanga zviri zvinhu zvavanga vasingaburitsi kuhama dzemurume. Ndokumbirawo kuti munge munoti kwidzei voice kana kusumudza musoro. Ndiri kuita unge makatsikitsira pasi. Alright, makundidzwa. Much better now. Thank you. Alright. Sisangu wangu akaroorwa nemurume wavo kwemakore akawanda. So kunetsana kwavaiita mumba vanga vasiri munhu wekuti vainoudza hama dzemurume zvaiitika kuti mwana wenyu akamira so kana kuti chii. Vaingozvichengetera mumba mavo. Sisangu vaishanda, murume wasisangu aita zveplumbing, but anga asiri pakambani aingozviitira hake nemaoko achingodaidzwawo kune uko. So sisangu munhu aishanda. So pane mukushanda pane mukana wakambowana kubasa kwavo ndobva vaita mari. Madhays aibheniwa mari ekuZimbabwe, mari dzichibhenwa. Nhasi inomuka ichitenga imba, mangwana ichatengi. Makore waya ndobva vaitawo mukana wemari kubasa kwavo ndobva vatenga imba. Vatenga imba zvakanaka zvikadiwa vakagarisana. Epano murume wavo arwara kubva azoshayika. Hama dzauya manje. Saka hama dzaifunga kuti imba iyi imba yemwana wavo. So bhodhi yakubva anzi bhodhi ngaichibva kuhospital ichingorova straight kumusha. Because toda kusiya takakiya imba. Hatisuda kusiya vanhu pamba. Saka ndopakazobuda nyaya dzekunzi imi munogoti bhodhi iende straight. Sei muroda kusiya makiya imba. Imba ndeyemwana wedu chichichi. Zvikazonzi dzokai pano tigare pasi, vakadaidza vagara pasi. Muchiona mwana wenyu imba yaizi yake. Imba ndeyemwana wedu. Zvinhu zvamamusingazivi nokuti vanhu avaingoita zvinhu zvavo mukuwirirana kwavo. Mukuwirirana. Saka paya manje saka paya manje vanga vagumbuka manje hama dzekumurume hama dzekumurume dzagumbuka vatsamwa saka chitipai zvinhu zvemwana wedu zvacho kunhongai kubva kusvika kusocks chichi. Akati hazvina basa, hazvina kuipa. Isusu hembe takurongedza. Kana mada kudaro hembe chaidzo dzaipfeka mwana wenyu dzaitengwa nemwana wedu. Saka tobvisa here hembe dzemwana wenyu dzaitengwa nemwana wedu.
vakaona kuti nyaya yaoma, vakuramba vachionererwa kutoenda kunonwa doro kutonodhakwa kuti hamusati mationa. Bhodhi yatombomiswa, jeni yekupfuurira kumusha yatombomira, bhodhi yakagara panze. Vanhu vadhakwa. Saka vanhu vadhakwa manje vakupopota. Saka hama dzekumba manje vekumukadzi ndobva vati vanhu ava tikatoramba tichitovaentatena vanotijairira. Isusu takurongedza zvinhu zvemwana wavo. Since mwana wavo anga ari plamba, takurongedza twese tumusoro twematepi, tumusoro twemashawa. Ndobva totomudza takazadza 90 kg remusoro, zvimusoro zvematepi zvikanzi iyi ndo property yemwana wenyu. Amene kumusha muchandobvisa kuti zvisoro zvemashawa izvozvo ndo property yemwana wenyu. Ndopavakazodzikama. Mati makaunganidza zvaaita plumbing nazvo mukaisa musaga zvikaita 90 kg mukati ndo property yemwana wenyu. Because vanga vati budai toda kusiya takia do vasingazivi kuti mwana wavo haana kana chaanga anacho, anga chingoriwo murume pamba. Saka ivo vaifunga kuti zvese zviripo izvichi ndezvake, ndezvemwana, ndezvake, because papa toya nemota rori kuti itakure property, because vangoda kusiya vakakiya do vachiti hatizowani mukana wekudzoka saka toda kutakura zvinhu zvemwana tiendi nazvo. Kanzi hapana zvinhu zvemwana wenyu. Zvinhu zvemwana wenyu ndizvozvi. Paive nemabhasikoro 2 anga akafa ne90 kg ranga rakazara zvinhu zveplumbing. Zvikanzi ndo zvinhu zvemwana wenyu. Takazosara kusvika kumusha kunoviga, takuwirirana, takaona takatobikirwa, tachengeterwa pekugara, chichivadzikama zvino. Vaifunga kuti pamwe zvinhu zvese zviri apa ndezvavo. So ipapo anga sisiri nhamo, ranga ratove drama. Paitwa makomedi chaiwo chaiwo. Saka zvakaoma. Saka munhu anga atofirwa hama dzake ndo dzanziri kutopinza hama dzemurume afa ma1. Because vekumurume ndo vakatanga vachida kuti vanoda kusiya vakiya imba, vachifunga kuti imba ndeyechinde mwana wavo. Wow. Vakapinzwa pama1. Vakapinzwa pama1 zveshuwo. Ndo akanga ari ma1. Anga ari ma1 zvezvo kuti anzi vakwasha kudii kana kuti papasina zvese izvozvo. Paitove nedrama kana kuti uchizoti tiri kuchema here kana tiri kutomboita mafirimu. Papasazikana kuti zviri kuitika chaizvo ndezvipi. Vakuda kusimudza musoro nokuti mwana wavo azofa. Varidzi vemunhu afa vanga vakukoophareta manje. Zvisingaiti. Vafunga kuti tinongopiwa mashawa hedzi tongonzi endai nawo chete. Panapa tototeramira. Ndo zvacho manje. Zvikanzi kana mati nehembe futi togona kuita. Because tavanga uronzi kana nehembe dzacho togona kutosarudza dzaakatenga iye nedzakatengwa nemwana wedu kana makuda izvozvo. Zvikanzi tongokupai dzaakatenga iye. Saka sisi wangu akazongoti aiwa hembe endesei zvese inini nemurume wangu kuti hatisina problem. Ava vakapinda pama1. Sorry? Ndikati ava vakapinda pama1 wemurume wokufa. Hello? Ndikati vakapinzwa pama1. Ma1 ndo vakapinzwa. But vakazenge vadzika madoro riya ravanga vaya mwari here rakazenge rapera. Rinopera? Doro rinopera? Bhodhi ndobva yazoiswa mumba ndopa pazoitwa board view yevane kuitira vanosara vaya. Jeni ndobva yacontinue panyawa. Right, bva wazoenda kumusha, bva wazonochengetwavo kumusha. Vadaro manje bamukuru vachengetwa. Vakuti sisi wangu vachipiwa bamnini vagare navo. Bamnini vaendobva varamba vakati ayewa ina handingambonogari namaiguru. Maiguru ava ndo vakandiendesa kuchikoro, vakanditora ndiri mwana, vakandiendesa kuchikoro, kusvika ndisvike nhasi pandiri ndite murume mukuru ndiwo. Monditi ndinogara navo semukadzi. Hazviiti. Saka pavangoda kuti vawana way yekuti vadzoke futi vape musisi wangu murume.
vadzoke futi kuti vawane zvavanotora kana kuti chii ameno pfungwa dzavo vanga vakufunga papi. Saka iye mwana wavo wacho wavanga vapa sisi vangu ndiye akatoramba akati hazviiti. Aiwa, ane pfungwawo dziri shapu. Saka pamaienda kumusha upo akazosiya akiya pamba ndiyani? Hapana, takazosiya handi kune vaya vanhu vasina kukwanisa kuenda kunamo vakasara pamba. I bet, am I correct in saying ihama dzemukadzi? Uraiti. Hama dzemurume panga pachasarika futi? Hama dzemurume hapasina kana akasara, kana one vakabva vatakura nesagariya rina kana kuzombotakurwa remusoro wezvimashawa zviya. Vakasiya? Harina kana kutakura. Vakasiya, richange richatakurika. Asi vanozodzoka vachinetsa kuti tida kuti tisheye mari yezvaaishandawo here zvemashawa edzi izvozvo. Kana kawani because murume mwana wavo vakazoziva kuti haana kana chaaishandira, aingoraramira kudhakwa, ndozvaaingoshandira. Haana kana chaakambotenga kuti chinongedzwa kuti akashanda akatenga ichi. Hapana, haana. Saka vanombozodzoka ende nyaya dzichaidzo kana nesagariya rezvimashawa edzi havana kana kuzomboritakura. Oh, that's a story. That's a story yevanhu vakagadzirirwa saizi chaiyo. Vaida kukiya dhoo asi Thank you so much, Kola. Thank you for sharing your story. Okay, bye. Dzakagadzirirwa saizi. Regai tichiita wind up weduwe. Taitirwa wind up nevakagadzirirwa saizi. Ivo varivo vatofirwa nemunhu. Asi dzose dzatanga tichitaura dzanga dziri dzekungoti ivo vafirwa nemunhu ka ndio vanotoita take control of the situation that will have happened. Weduwe, tanzwa, taona, tikadzidza. Ndichingodavira kuti pane mumwe munhu ari pano adzidza something out of this. Kuti zvikauya your way, chida mukadzi, chida murume anenge afirwa. Zvikauya your way nezvawanzwa, unoziva mabatiro aunoita nyaya. Because chakanaka kunzwa ndechekuti in the event yekuti incident yaitika, wakambenge wakazvinzwa, you try and remember kuti paya pandakanzwa nyaya iya, ndakanzwa Kola achita akabuda sei munyaya dzake. Ndozvakanakira kuteerera nyaya dzevamwe. Ndinoziva kuti chirongwa ichi chirongwa chenyaya yanga ichisiririsa stereki. Tati vakadzi huyai, tikati varume huyai. Asi varume vanenge vanonyara kubudikira pachena vachitaura nyaya dzavo. I guess masikirwo avo. Asi zvisinei, tanzwa vakadzi vakawanda vakapinda pama1, including iye host wenyu napresenter, ma1 ake aakasangana nawo paakafirwa nemurume. Tochidzokera futi kuvanhukadzi, ndo tisu tine misoro yakaoma yekuti even mukufirwa tinoenda pama4front tichinetsana nemunhu afirwa futi. And yet tinokanganwa kuti takaroorwawo, tinotokwanisa kupinda ma1 senge emunhu watiri kunetsa uyu. Kuunza kwatinoita nyaya idzi hakusi kuunzwa kuti tigare pano tichingonakidzana nekunzwa, asi kudziunza kuti tionesane uye tidzidze. Part 2 yataita iyi taakuclosa. Next chapter yatichaita, live yatichaita, tinenge tichidzoka futi nerelationship crisis. Tinenge taiburitsa musabbatical leave. Todzokera kwairi. Tochinoi brainstorma kuti tiivhare. I hope madzidza. I hope tanzwa.
Asi ndisati ndaenda, regai nditi zvakare. Kana munhu achiuya nestori yake, ari kutaura stori yake. Isusu tingangoona kuti dai akadai. Asi kana kazhinji chinhu chichiitika, dzimwe nguva kana kufunga chaiko unopererwa nekufunga. Regai nditi kuvakadzi vakafirwa, vakasangana nezvavakasangana nazvo. Kana kuti varume vakafirwa, vakasangana nezvavakasangana nazvo. Kutaura about zvawakasangana nazvo chinhu chakanaka mukati meupenyu, because kutaura brings some healing in your journey, kukunda zvawakasangana nazvo. Saka we should learn to talk about my experiences edu. Hatisi kuti uya uzotaura kuna Auntie Selina. Tsvaga mumwe munhu wokutaura naye kuti ndima ireruke. Nekuti ukaramba wakazvichengeta muhana, ukaramba uchibhotla zvinhu, musi wazvinodhuuka, zvinodhuuka chaizvo. Saka wana wekutaura naye, uchishare story yako. Neizvozvo, ndinoti muva neusiku hwakanaka. The name is Auntie Selina. I was your host and presenter tonight. Until tomorrow, which is Friday, when SIS MELLY comes with another show, I shall leave you and love you and good night.